afanire kuconsulta flesh and blood. Asi tinozoona kuti mazuva ano munhu anofamba achiti ndakadanwa kuhope kunzi ndinoparidza, handisi kuziva kuti ndeipi college yanenge anojoina kuti ndidzidze shoko raMwari. Asi Pauro ari kuti immediately I conferred not with the flesh and blood. Nyaya yekutumwa kwaPauro yaitika musi waakaziva kuti Ishe wandiita maapostora kuti ndiparidze. Haana kuzorangana nenyama neropa. Kubva musi iwoyo nyama neropa akabva apesana nayo. Haana kuita hurukuro nenyama neropa. Varume ndakadanwa kuti ndiparidze, munozviona sei? Saka totangira kupi? Saka toparidza kuti haana kutaura nenyama neropa. Haleluya. Amen. Haana kutaura Nyama neropa. Asi unozoona kuti nyama neropa zvinoda kuconsultwa mufunge. Unotoona kuti vanhu vari kufunga kuti riripo zuva ratichagara navo pasi toti varume vhangeri yatikuparidza munoiona sei? Munoifarira here? Pane pamwe here pamungade kuti tigadzirise pakuparidza kwedu? Evo gadzirisai apa pekutaura mazita evanhu ava. Isitoti saka torega chokwadi. Toparidza sei zvonzayo? Ingoparidza ira Jesu. Saka raJesu racho nderipi? Zvonzayewa. Kuno tikuratidzei vamwe vari kuparidza. Paridza ise uyu mokopa uyu. Hanzi naPauro pandakangodanwa bedzi handina kuzorangana nenyama neropa. Asika nyama neropa inoda kuconsultwa. Hauzviziva here? Saka pese paunongo chibhoka pepe ndiwe nyama neropa yacho here? Uda kuconsultwa iwewe. Ndichidhiraivha ndichibva kunogeza motikari ndobva ndateerera by chance Easter FM. Kuna ari kunzi akafa, akanga founda Assemblies of God. Ndo makabuda guti. Antinozoti guti akabuda maAssemblies of God. Ndobva atanga zayoje. Asi haadi kuti vanhu vabude muchechi yake vachitanga dzimwe. Asi akabuda maAssemblies of God. Ngatisanei nazvo. Saka ndaandichinzwa radio ichiti no, murume uyu ndiye founder weAssemblies of God. Aiconsultwa nemachechi mazhinji kwazvo panhau dzekunamata. Ndiye akasimbisa Pentecostalism muZimbabwe. Ndobva pabuda rimwe gwavava ranga richitaura kuti murume uyu ndiye anga ndiadvisor Evangelical Fellowship of Zimbabwe nemumwe weZimbabwe Council of Churches, vachiti tarasikirwa naReverend, ainzi Reverend Muchinda ari kuvigwa kuBhuluwayo. Nyika yanga ichitaura kurasikirwa naReverend. Saka ndaandichizviteerera paTV, paradio, paStar FM, paradio. Ndobva ndakufunga kuti akomana, musi wakatakwa namabwe Stephen akafa, Star FM yaitaurawo kuti kudii pamusoro paStavo. Amen. Nekuti Stephen achitakwa namabwe akatemwa nevanhu vaipinda chechi dzakaita sana Zayonja idzi, nana UFI, nana Anglican, nana Methodist, nana Seventh Day. Vanhu vakatema Stephen, vamwe vacho vanopinda AFM. Ndozvavanga vakaita. Haana kutemwa, haana kubatwa huro nemabhinya, marobhers. Akatakwa nemabwe nevanhu vechechi. Enda unoverenga gwaro rako mushe. Saka Stephen haana kufa akura zvaita muntaraunda. Akafa achiri jaya, akafira kuparidza shoko raipesana nevaizviti tisu anachadzunda vezvinamato. Saka dai anga ari mazuva ano aane maredhiyo, vaitiwo kudii pamusoro perufu rwaStephen.
pane mumwe mupengo wanga uchida kunetsana nevakuru wazofa, azorasika zvakanyanya, ndokubva vemachechi vabatana, musiwo vemachechi akabatana. Yes. Enda unoverenga Mabasa chapter 7, musiwoyo machechi akaita sei? Akabatana kutema Stephen. Amen. Saka nezuro manheru ndine wandada kuona pamikuzotewa apa, ndabva kumidweek service kuma 10 mapast 9 to 10 manheru. Saka ndakapinda imomo ndobva ndasangana nevamwewo vemachechi imomo, zvikanzi right takuonai, ndikati ndini, taurai. Vanga vaine mumwe murungu wavanga vachitambira anga abva kuAmerica, wavarida kuti agoya kuzovabhinya muno naye. Indobva ndasiyana zvangu nazvo, ndikati azvimurungu handinei nazvo. Zvikanzi imimi muri kuti guta akarasika, ndikati handisirini, cheka magwaro zvakanaka, bhaibheri ndo rinotaura kurasika kwaguti. Yes. Zvikanzi ndakasangana nevanhu vekwamakandiwa vakagumbuka zvisingaite, vanogona kukuuraya. Zvakanakawo here kuti mubva manyatsotaura mazita evanhu pachena, munobva manyanya muchitiraya kunzvenga nzvenga. Ndikati zita ramakandiwa neraJesu nderipi huru kupfuura rimwe? Zvikanzi obviously raJesu rakakura. Ndikati akafira vanhu ndiani? Zvikanzi ndiJesu. Ndikati ari kugadzirira vanhu pekugara kudenga ndiani? Zvikanzi ndiJesu. Ndikati akatanga chechi inofanira kuponesa vanhu ndiani? Zvikanzi ndiJesu. Ndokubva ndati ko Jesu ari kumurwa kangani namakandiwa? Hauzvizive herewo kuti makandiwa anomura Jesu ewe? Zvikanzi handozviziva. Ndikati saka wakamboenda here kuna makandiwa ukamuti uri kumurirei Jesu akafira vanhu pamuchinjikwa? Yes. Mabhongero auri kuita angadai ariwa unoita kana Jesu atukwa. Usabate Jesu wangu ndiye akandivhira. Amen. Uri kupopotera munhu anova. Handisi kupopota zvangu, asi kungoti inada kuramba kuti kutaura kuti vanhu vari kurasika. Isi kutozvionawo, asi pakuzobata mazita avapa ndopandiri kufunga kuti zvanyanya. Ndobva ndati kana uri serious kuti mazita makuru hafaniri kubatwa, tichatanga kukuona uchivava kana zita riri pamusoro pemazita ose rabatwa. Amen. Kana usati wadaro, keep quiet. Yes. Zvikanzi manje zvino vari kuronga kukuuraya. Ndikati vakatombondisira poison mumvura, vakatombopisa mota, handiri kuona. Saka hamutye here kuti vachakuuraya? Ndikati aiwa, handitye kuurayiwa, ndinoziva kuti vachagona kundiuraya kana Mwari azvitendera. Ina handiurayiwe nemunhu zvisina tsamba dzaMwari mukati. Hazviite. Amen. Zvekufa kwemishumira achifira vhangeri zvinhu zvino, kana iwe uchiziva vhangeri ungadai uchitozviziva. Yes. Saka unofunga kuti ndichamira kuparidza nekutya kufa? Uri shuwa here? Zvikanzi wandangu kudaro. Ndikati saka uri kuti kudii? Chauri kutaura iwewe ndeupi wakambonzwa anoparidza raJesu akawaridzirwa kapeta apedza kuparidza akahagwaso marova makapenga? Ndipe one aiti kana aparidza so aitakurwa achinzi akapenga. Kana wamuwana iye ndichamira maparidziro angu. Amen. But munoma hakuna mumwe anodaro, imi ndimi mega munodaro. Ndikati ndini ndega akatiri kuparidza chokwadi. Kuri kuti kudii iwewe? Iwo hauma. Unofunga kuti ndinonyara here? Hausi kuzviona here iwewe kuti hakuna mumwe ari kuparidza chokwadi munyika muno? Yes. Hauzvizive izvozvo? Uda kuzviziva kana zvaita sei? Hakuna mumwe akabata raJesu. Idzi in'anga dzese idzanaparinga vari panapa, in'anga idzi hapana akatumwa. Amen. Iwe ungafunge chokwadi iwe ungatende kuti muparinga akatumwa naMwari iwewe? Ungatitaure chokwadi ka iwe? Yes. Akatumwa naMwari iye? Bete. Nenyambo idzodzi? Ita serious ka iwe? Ita serious. Kana wakuda zvekuparidzirwa. These are religious conmen, ma spiritual fraudsters. Yes. Hapana akatumwa naMwari. Akatumwa naMwari akaparidza
hafu yevanhu kana kutodarika inenge ida kutotsvaga simbi kumurova. Yes. Asi nyama neropa inoti musadaro, dai maparidza zvakanaka. Vhangeri hatirirambe kungoti munonyanya kuzonyanya munobva manyanya. Saka Pauro ari kuti I conferred not with flesh and blood. Yes. Usafunga hako kuti pane zuva rauchagona kunditaurira kana kuti advisor. Ndakati ukasvika kana pairwiwa kana kuDRC kana kuSyria kana muAfghanistan kana muYemen kana muSaudi Arabia kana muIran, masoja akazvambana naso akabata mbongoro yepfuti, iwe uchipfuura kuenda kupi kunotenga chingwa, uti unoti pakahodha masoja ka ungagona here kuvati fire, unogona kudaro? Kwete. Ukati fire vanofaya here, vanotendeukira kwauri, vanongoisa mabara maviri mauri wewe papa wobva wadona, voramba vane vakatarisa, vane chain of command. Yes. Masoja kana ari pabattlefield vanenge vainaye commander anenge achivati fire, ibhomirai hold fire, ndo zvavanoita. Saka zvandakaita, I am somebody's soldier. Yes. You can't just tell me how to fire. Amen. I respond to the instructions of my commander. Yes. Iwe hausi commander wangu, pachain command of commander haupo. Amen. Ukaona ndichiparidza ndatorairwa kuti fire, saka ndo fire zvisina kuzengurira kusvikira commander ati hold fire. Ukuzvidziwa? Usambondityirako. Vanhu vese vari kuita noiza ndakavadedza, uyai nemabhaibheri ndikuratidzei pamuri kurasika. Kana mine chokwadi chaicho tibhoita kana dare pano pagomba pana. Paringa ogara apa, Shava ogara apa, Guto ogara apa, Magaya ogara apa. Ite ndiri kusaidi kwangu ndiri 1. Avese vanenge vakagara tovhurirana magwaro. Yes. Vane vachitenda Ellen White vanotenda Sabata vogara wavo, veAnglican vogara wavo, Mwazha ogara wavo, inde ndiri ndega. So ndichivati uri kuona apa uri gava nekuda kwevhesi iyi. Uri kuona pavhesi iyi, vhesi iyi inoratidza kuti wakarasika. Amen. Ndakavadedza ndikati uyai tichipanana nguva yekutaura, iwe ukabvunzwa mubvunzo usaite hasha, pindura. Musiiwo tichibvunzana tichidairana. Vauye Shava takamboda kuita naye panapa, kuda kutaura so obva ati akona zvakadaro. Kugona kunyarara cheko mumwe achitaura, Shava hagoni, ada kutaura ega. Kana muchitaura unofanira kupuwa mukana woita sei, wotaura uyu ombonyararawo iwo achikuteererawo, kuti kana iwe wapedza kutaura agopindura zvaanzwa. Zvino iwe ukataura ichitauraka hauzonzwa kuti ndiri kuti kudii, hauzogona kuita sei kupindura. Saka kwakafa reverend ada kutovigwa ari kunzi ndiye akatanga Pentecostalism. Iko kungoti Pentecostalism chinyau. Yes. Hakuna chinhu chinonzi Pentecostalism muBhaibheri. Amen. Mweya Mutsvene akauya nezuva rePentecost, haana kuuya kuvanhu vaiita Pentecost. Yes. Akatouya kuvanhu vakanga vakahwanda Pentecost. Amen. Vanhu vaiita Pentecost vaida kutouraya vanhu vakanga vasiri paPentecost. Ndobva Mweya Mutsvene auya kuvanhu vakanga vasiri kuPentecost. Ndobva vakanga vari kuPentecost vatiza kuPentecost, vachida kuona zvakanga zvaitika kuvanhu vakanga vatiza Pentecost. Yes. Saka unogozviita Pentecostal church sei? Peter akagamuchira Mweya Mutsvene ahwanda Pentecost. Yes. Ndokubva aparidza Peter musi wePentecost, achiparidzira vakanga vabva kuPentecost, kukatendeuka 3000 vakanga vari kuPentecost. Amen. Vakajoina vakanga vasiri kuPentecost. Amen. Saka munoiti Pentecostalism pakuti Pentecost izita rechiRoma. Yes. Rakanga rapuwa mutambo unonzi Shavuot nechiHebheru. Amen. Unonzi the feast of first fruits. Yes. Unoitwa nezuva rechi50 kubva pamusi wepesach unenge waitwa
Passover wobva wabatanidza chingwa, mutambo wechingwa chisina mbiriso. Because mutambo wechingwa chisina mbiriso unotanga musi wechipaseka musi wa14 uchipera musi wa21. Saka paseka ichingopera mangwana acho matopinda pamutambo wechingwa chisina mbiriso. Kubva panopera mutambo wechingwa chisina mbiriso munoverenga 50 days, daily 50, 7 masabbats mamapinda paPentecost. Ainzi Pentecost, yainzi the feast of first fruits, kana kuti Shavuot. Vakatoiti Pentecost maroma nekuvhengedzera kwavo. Ukatopinda kuvaJudha wakati Pentecost vanoti uri kutaura chii, havatomboziva mutauro iwoyo. But Pentecost wanga uri mutambo wavaJudha vaitoramba kutenda shoko raKristu. Zvatakaita muZimbabwe munomu, muchena akauya musi weindependence, musi wa18 April, tingazviti maindependence churches here. Kana kuti musi weRamadan ndobva waburuka mweya mutsvene, munozviti maRamadan churches here. Kana kuti musi wechisi uri musi wechishanu chiri chisi chadeclarewa nachief charumbira, moti taamachisi churches. Kungozviti we are a Pentecostal church, watova ilebho yechinyawo, kupanda wezvinyawo. Chechi yaJesu hainzi Pentecostalism. Saka hakuna kufa mushumiri weshoko raMwari, kwafa chinyawo changa chakatofa kudhara. Hachifanire kuchemwa, tofanira kutotenda Mwari kuti imwe n'anga yavata, kwasara makandiwa namagaya nevamwe vasati vavata. Amen. Bvunzana vasati pako, uri Pentecostal here? Africa yagara iri dumping site yema-Western countries. Ma-Western countries anogadzira heresi oidhampa kuno. Kuno kuheresi haivhetwe, vanhu vane nungo dzekufunga, dzekutsvagiridza, dzekuverenga nedzekudzidza. Vanolodwa zvakafungwa nevamwe. Tarisaone curricula even accountancy degree repa University of Zimbabwe harina kudesignwa muno, rakadesignwa kuLondon. Ana Frank Hutu, vanhu vekuBritain. Chiri kunzika zvanutaura? Kuti Roman Dutch law, kuti murayiro wemaDutch newemaroma, ko Zimbabwe ndi law iripi? Hatina mabhuku elaw muno, tinoverenga vamwe vanofunga. Asi kana tadzidza zvakafungwa nevamwe, totanga kudada kuti takadzidza zvisingaiti. Izvo wakadzidziswa zvakafungwa nevamwe. Ina handingatoti akapenga, haasi iwewe. Akapenga ndiye akachora bhuku rawakadzidza iwewe. Ndiye akafunga iye. Saka pazvakauya kunoku zvemaPentecostalism nemabaptism, Baptist churches, Church of the Nazarene, Church of Latter-day Saints, hapana akatsvaga kwazvakabva. Vanhu vanga vaine nungo, hapana akazarurirwa, hapana akatumwa. Vauya nezvavakafunga vakati imimi maPentecostal church. Vanhu vakati hongu tiri maPentecostal church. Zvekuti Zimbabwe is yet to be decolonized. Tichiri under colonial rule. There are so many things zvatisati tagona kuita. Donald Trump kutaura kwandiri kuita haabvumidzwe kupfeka suit yakasonwa muItaly kana muFrance. Unopera upresident. Anonzi how can you be a president of a superpower ari kupfekedzwa nean inferior power? Pfeka dzemuno. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Enda unocheka pamotakedi yaDonald Trump, uone motikari dziripo, hapana yakaimpotwa ipapo. Hatingadhiraivhise president motikari dzatorwa kune vamwe. Isa hatina vanofunga vangatigadzirire muno. Asi imi kuno mune muchidada kuti ndakapfeka Giorgio Armani. President anenge achiti keep your England, akapfeka suit yeku England. Achiti keep your England. Akapfeka Leonardo da Vinci, achiti taakuita look east police. Akapfeka hembe dzeku Europe, achidhirevha Mercedes Benz yeku Germany, achiti taakutarisa kuChina. Kumari kumbotarisa muno muZimbabwe muno.
mabheka akatarisa kuEurope ezvinovatarisa kupi kuchina kokupotarisa munyika menyu zatara zvakanaka bvunzani pasati pakuti wazvinzwa here pano pari paridzwa chokwanika iwe we are still colonized. Yes. Bvunzani pasati pakuti wazviona here kuti we are still Colonized. John Deere nditractor yakuEurope hamuna tractor yemuno hamuna atagadzira tractor muAfrica muno hamuna asi takaita farm mechanization nemaJohn Deere neMassey Ferguson tinoda kuita indigenization neMassey Ferguson Chimurenga 3 land acquisition program neJohn Deere Santana zvakanaka ava ibhoseka zvacho zvina kubosekawo saka unofanira kuti nese ubanzi uone kuti independence hatisatanayo hatisatana independent kungomhanya bedzi kwatiri kuita kana taa independent tichagadzira mabhasikoro tega wazviona togadzira mabhasikoro chi tega tombochovha wawatakaita sei tombogadzira redhiyo tega kumezi chairo tiri kutora kuJoni zvoti Zuma akaramba nevagumbezi tobari chando tikakosora haika saka kana uchiparidza unenge wakasununguka hautye vanhu unongotya akakutuma kana taa kunyatsoziva vhangeri tichava liberated also pakufunga kwedu. Amen. Hallelujah. Yes. Asikushamise here iwewe kuti hurumende inoti mabondi notes anoshanda asi ukaimpota mota pabhodha vari kuramba mabondi vezimura vari kuramba mabondi Zimura parastatal wegovernment. Yes. It's a revenue collecting department of the government. RBZ, the regulator of financial institutions, ndiye zvakare lender of last resort we government. Yes. Saka RBZ iri kugadzira bond yoti rinoshanda atidi kuona munhu anoramba bond wobva watora motikari kuJapan wosvika pabhodha government yobva yaramba yoti tiri kuda $. Ndoriwana kuti hamusirime here makandipa bhondi imimi zvonzi takakupaka zvedu asi iwe unoshaya usei US tipe zvekuti Chinamasa anofanira kupinda muGuinness Book of Records, the most disorganized finance minister of all time. I'm telling you. Yes. How can you produce a currency that you don't want to accept yourself? Tafana me wabika sadza wotiriri kushata zidyai inati chikesadza rinoshata kudai tatobika zvakuti asi vana ndo vari kudzi vadye sadza riri kushata rabikwa naamai vari kuriramba vada kudya zvimwe. It's a confusion. But confusion iyoyo ka haigadzirisike tikasatanga kugadzira iye kugospel. Amen. Kugospel ndo kune confusion isingaite. Amen. Usambofungidzira zvako kuti iwewe machechi aunoda anowirirana kunyepa. Yes. Vanotokwikwidzana zvisingaite. Last time Magaya akati mapostori akarasika akanga anyora bhuku rinonzi Marine Demons. Ndobva ati Marine Demons ndo anoshandiswa nemasowe nevanhu vekumasowe. Mapostori akalala akati Magaya ane nyoka, Magaya akati handina nyoka. Mapostori akati tiuye here kuzokuratidza, akati musauye ndakuya kuzoita sei. Asi vakanga vati ane nyoka kana aine nharo tiuye kuzoita sei kuzoibata. Haana kuzodaira akati halo vada kuenda kupi ngavagare kumasowe kwavo ikoko. Ndikati akachenjera. Mapostori manje kana achibata nyoka anouya nayo, anobata nyoka yauya nayo
ukati hatina nyoka vanoenda havere pavanenge vakaisa saka ndofunga anga dzinobatwa vakagoya chete vanoibata haana kuzodaira. Uri kundizwa zvandiri kutaura? Ndikuda kutaura chokwadi. Usambofunga kuti zvandiri kuita izvi ndini ndiri kungozviita ndega. Ivo vanozviita vaine unyengeri. Makandiwa paakadzingwa kweFM aingoti akaenda papulpit aishora FM. On record zvandiri kutaura izvi unotozvitsvaga ukazviwana. Madhiski ake ekutanga paakadzingwa matsvage. Anga asingagare pasi asina kutaura kushata kweFM. Akati pandakaenda kuReliving Waters Bible School hakuna nzvimbo yakashata pasi pezuva seBible School. Makandiwa akazvitaura izvozvo. Ndikutaura chokwadi. Akati kana paine nzvimbo iri ivhu panyika ino iBible College. Akati ndipandakaenda ndakatozorutsiswa naMwari zvandakanga ndadzidza ikoko. Asi izvezvi mapasa ekuUFI ari kutrainwa kucollege yaUtabwashe. UTabwashe akavaka college. Ndokwava kuenda ikoko. The very place yaaiti yakaipa akaitawo imwe akaita partnership naUtabwashe. Aishora AFM. Vana vake vachitoti kana adaro voti isu tikati Makandiwa akarasika zvikava kuti ano hakuna kushora macheche vangu. Asi Makandiwa akati Magaya akarasika vanoti akazvitaura akati handiri kudzika madhimoni indinoita investigative preaching. Takauya nayo audio yacho pano last year achitaura Magaya kuti Magaya haaparidza anongoti out. Ipapa angaita sei anga atizwa nevanhu vakaenda kwaMagaya. Ndobva ataka Magaya ndobva vazoita sevawirirana. Magaya ndobva amboenda kuUFI. Zvino vatanga futi vari kunetsana. Pakabuda mumwe aiti ndakatumwa naMakandiwa kunofrema Magaya kuti Magaya andontsotsa mari yangu. Saka iwe unongochifunga kuti haano Chiwenga ndiye ari kudaro. Ava vanozviita vachiwanda. Davanenge vachikoti vachazonzi newewo unoita zvakati. Saka vanyatsobuda pachena. Ini ndinobuda pachena. Dhokutirinira harisi rangu nderemuridzi. Saka ndinonyatsoriparidzwa ndakasimba ndozoti iro rega raKristu riri infallible. Dhokutini raKristu hariblemeke riri pure. Zoti rikamira apa rakatitwasa hauna kana chaunowana chiri evil kana chiri wrong pariri. Saka ndakamira mudhokutini raKristu ndinokutaura kuti kuti akarasika madhongo achikuma kana akanyarara. Hapana zvinomboitika. Ndichikuudza futi kurasika kwake. Iwe kana ukati zvako haana ipfungwa dzako. Asi magwaro aya haagamuchire uapostora hwaEzekieri kuti anotobuditswa pa11 dzavakorinde vechipiri ndo pakataurwa zvemapostora enhema. Hakuna vaprofita venhema bedzi, vapostora venhema variko futi. 11:13 nokuti vakadaro vapostora venhema. Kune vapostora venhema vanobata nekunyengera. Vanozvishandura vachizviita vapostora vaKristu. They convert themselves to become apostles of Christ. Naizvozvo hazvishamisi. This is not a new thing. Nokuti kunyange naSataniwo, even the devil himself, unozvishandura. He converts himself and turns himself into the angel of light. Achizviita somutumwa wechiedza. Therefore it is not a new thing. Naizvozvo hachisi chinhu chikuru. Kana vakazviita vapostori vaKristu. Kana vashumiri vake vachizvishandurawo vachizviita savashumiri vokururama. Aitaura muapostora waKristu. Achitaura kuti kune vapostora venhema. Hakugone kuita fake note koshaikwa original. Azviita. Saka uchiona izvi hakuna anofamba nefake $500 note. Iyo haitombode kutariswa kana kuzuva. Kungoona pakanzi 500 ndeyefake. Because hakuna original. Asi $10 ine fake, 20 ine fake, 100 ine fake. Kuti vagadzire fake vatanga vatomboona original. Otraya kukopa original. Saka vapostora vaKristu variko. Kunyange zvazvo kune vamwe vakarasika vanoti vapostora vakapera. Tovaziva mumwe wacho ndichambwira. Anorasika chambwira. Saka izvo zvatinga waste nguva nazvo. Akarasika. Kwakurasika kunomboda kuti utange waita nhumbu here kuti kuonekwa.
ukangotaura so magore anobuditsa pachena kuti uya rasika. Yes. Saka ndakati handidi kunetsana naChambwera panyaya yekupera kwevaapostoli. Mubvunzo wangu mumwe chete kwaari, ngaandiratidze muvhangeri mubhaibheri asina kugadzwa nemaapostora kuti ave muvhangeri. Muvhangeri iye handiti anozviti ndiri muvhangeri. Ngaandiratidze muvhangeri mubhaibheri akangotanga kungoita muvhangeri. Because according to the Bible, muapostora anogadzwa naKristu. Muapostora ndiye anogadza pastor kana teacher kana evangelist. Yes. Ndo order yaKristu iyoyo. Kana uchida magwaro acho ndokupa aripo haperi. Zvemagwaro manje usambonetsekawo aripo. Amen. Ini ndiri kuti Chambwera kana vaapostora vakapera, it's fine. Chitiudza kuti iwewo wakaitwa muvhangeri nani. Tipe vhesi yekuti munhu asiri muapostora anogadza munhu akaita muvhangeri. Kana uchida inotaura kuti muvhangeri anogadzwa nemaapostora iripo. Timothy wechipiri chapter 1 verse 6 tangire pa5. Magwaro anenge aripo haperi. Tine muvhangeri anonzi Timothy, ndiye akanyorerwa tsamba nemaapostora akanzi kudii? Ndichiyeudzwa kutenda kusinganyengeri kuri mauri. Iwe Timothy une kutendera kusinganyengeri kayo. Kwaimbogara muna mbuya wako Loisi. Mbuya wako Loisi vaigara nekutenda ikoko. Vanofanira kunge vanga vakafa. Saka pari kunzi kwaimbogara mbuya Loisi vanofanira kutsamba vakanga vaita sei? Vakanga vashaya. Nomuna mai vako Eunice. vaEunice. Eunice aitenda, anotenda futi zvakare. Kwandinoziva kwazvo kuti kunogarawo mauri. Iwe Timothy kutenda uku unako. Nemhaka iyi Nechikonzero ichi ndinokuyeudzira kuti ukuchidzire chipiwa chaMwari. Inzwai, I encourage you, I urge you to stir up the gift of God which is in you. Kuchidzira chipo chaMwari chiri mauri. Chiri mauri Wakachiwana sei Timothy chipiwa ichi? Nokuiswa kwa maoko angu. Wakachiwana nekuturikwa kwemaoko angu. Tsokorodzai. Nemhaka iyi ndinokuyeudzira kuti ukuchidzire chipiwa chaMwari chiri mauri nokuiswa kwa maoko angu. Maoko angu ini pandakaturika pauriso chipiwa chakabva chapinzwa mauri. Yes. Saka kuti Timothy ave muvhangeri akatoturikwa ruoko nemaapostora. Amen. Saka isi hatisi kuramba kuti Chambwera muvhangeri. Tiri kuti isusu kana ari muvhangeri ngaatiratidze kwakabva uvhangeri hwake. Yes. Kana akasatiratidza maapostora akamuturika ruoko, muvhangeri wefeki. Yes. Chechi haigone kuita muvhangeri yoshava maapostora. Saka muvhangeri achatsiurwa nani kana arasika. Because basa remaapostora kuti kumuvhangeri waakurasika. Yes. Kuna pastor waakurasika, kuna teacher waakurasika. Ndo basa rake iro. Yes. Ndosaka uchiona pese panenge paina pastor pasina maapostora pane paine kurasika kukuru kuripo. Amen. Mazvinzwa vadikani? Chokwadi. Basa remaapostora kutaura kuti waakurasika. Waakurasika. Saka Timothy aiti akatumwa so kwaizoteera tsamba usarasike mufano wangu. Tito akapuwa sangano usarasike mufano wangu. Filimoni onyorerwa tsamba usazorasike kwauri ikoko. KuFilipi konyorwa imwe musarasike kuFilipi ikoko. Saka kana waitwa pastor pasina maapostora waitwa nani? Zvafanana na teacher ari kuti maheadmaster akapera. Ombera Kristu maoko. Yes. Bvunzai vasati vako maheadmaster akapera. Mukaona here teacher pachikoro mukashaya headmaster? Hazviti. Nekuti chechi yakaiswa mumaoko memaapostoli. Kana vakasazvifarira zvangu ichokwadi. Iye Mwari akambotsvaga kuti unozvifarira. Haana basa nazvo Mwari. Ukatonyanya kusvoti batsireke Mwari andofara. Ozi akagara buda pachena kuti zvinosvota vanhu ndozvaanofarira. Unoti zvaifadza here kuti Elijah paMoses apa Mwari anoti uyu ndiye mwanakomana wangu paine vanhu vatatu. Mwari otaura pamusoro pewani. Anzi uyu ari pakati uyu ndo wadoda.
vavatuva vakadza vadhivadirera vavadhivaziva uyo ari pakati ndewandoda munzwe iyeyo. Yes. Mozisi aripo, Eliya aripo. Mwari haana kuti ava vanakomana vangu. Mwari haana kuti uyu mwanakomana wangu asi ava vanhu vangu futi. Aiwa akangoti uyu ari pakati ndowandoda. Mozisi haachabvunza kuti ko inini zvatova pachena. Unoita zvisvote here izvozvo kuti muri vatatu muri mugomo izwi roti uyu ndiye wandoda imi mosara makanyararirwa kufunga kwako unonzwa sei? Bvunzara pasaidi pako unonzwa sei kuti uripo iwewe? Iwe ndiwe Mozisi, mumwe ndiye Eliya, Jesu aripo. Mwari oti uyu mwanakomana wangu wandinoda, muteererei. Mugomo imomo mama musina vanhu vatatu, Peter anga arimo futi, Johana anga arimo na James. Yes. Mwari akati ava vamwe atirei navo ndine uyu ndo wandoda. Zvinosvota. Saka mangwiri akazonditi chiwenga usi Mwari. Hakuna ngoti vanhu vese vakarasika. Unoda kuparidza wega here? Ndikati aiwa wasina kuparidza ndega, asi asina kuparidza nemi. Mwari achatipa vamwe. Kwete iwewe mangwiri iwewe hatiparidze tese. Hatipoparidza ndega, ndoparidza ndega kuti zvadii? Uri kuona kuti Pauro anosvika paMacedonia, Pauro anosvika paListra, anosvika pachitonamatwa, paGreece, paAthens. Panga patori chikwangwari chakanzi chi Mwari asingazikanwa. Haana kuti ngatibatanei tiite evangelical fellowship of Greece. Haana kudaro. Yes. Akatoti makarasika, siyai kunamata zvisina madhuro, muuye kuno ndokune vhangeri chokwadi. Chokwadi. Ainga asingataurire vaipinda chechi iyoyo bedzi nevaiparidza muchechimo. Ada kuti vasiye kuparidza. Yes. Vauye kuzotendeuka. Amen. Ipapa ndo pavanogumbukira manje. Tisiye here chokwadi. Hazviite. Saka pane mumwe ainzi Nhumwa, pamwe munomuziva, aimbouya achitaura ngano dzake panapa. Akabiwa naUtabhwashe kweFM. Aipinda aenda kuBible College yekweFM. Ndobva abiwa, ndobva anopedzisira college kupi? KwaUtabhwashe. Ndobva apuwa sangano kumasvingo. Ndobva afunga kubawo vanhu kuna. Bosi kana muchikuita zvekuba pane zvikubirani, kuba kwacho hakuzopera. Iye akabiwa kweFM naUtabhwashe, iye akazobirawo utabhwashe vanhu. Zvikanzi naNhumwa ndakatumwawo ndakutotanga yangu. Saka Nhumwa aigara kumasvingo achiparidzira vanhu kuHim Heartfelt International Ministries Masvingo branch. Ndobva apanduka, ndobva anyorera tsamba kuna utabhwashe kuti akafona ameni. Zvikanzi ini handisisiri pasita wako, ndakutorova, ndazarurirwa. Ndobva vanhu vese vaenda kuna Nhumwa. Hapana kumboita gore, vanhu vakazoti uyu akanyanya kurasikawo. Taura kudzokera hedu kuna utabhwashe. Ndobva adzingwa, akadzingwa kumasvingo kuno. Saka arotonge mbudzi yakarasirwa pasera achiita nharo ipapo. Kuti achienda kuna utabhwashe, utabhwashe akati achida kukuona. Saka anga atanga chechi mukuwadzana umo. Ndobva akupa vanhu mvura futi imomo achinyepa kuti ndakaitora kuNigeria. Ndofunga vanhu vakazongorora hakuna mvura yakadai yakabva kuNigeria. Saka izvi zvaakungomunetsa. Now, zvese zvandiri kutaura izvi ndira kuti uone kuti hazvina mhosva kuti vanhu vanoparidza vawanda sei. Chinoda kuti chionekwe ipurity yevhangeri racho riri kuparidzwa. Yes. Kana vhangeri riri inferior, risiri pure, ari kuriparidza haasi mushumbiri waMwari. Number 1. Number 2, kwaari kuparidza uko haisi chechi yaJesu. Yes. Number 3, vari kuti vakaponeswa muchechi imomo havasati vaponeswa. Amen. Uri kuona maripacations acho. Kana vhangeri raguti rakarasika, zvinoreva kuti hakuna ari muZayoja akaponeswa. Amen. Nekuti hauponeswi kana usati wanzwa the true gospel. Yes. Zvoreva zvakare kuti Zayoja is a shrine. Yes. Upande hwezvinyawa haisi chechi yaJesu. Amen. Hazvina mhosva yakarongeka sei. Mazvinzwa rikani? Amen. Ndakapa muenzaniso wekuti ukaroora mukadzi akanaka, akatsvuka, akasimba, zvaunonyatsoti ibhidhairwa remukadzi,
worora wochata muchato wemandiriri, ozokuudza kuti chibereko changu chakabviswa ndiri form 4, handina chibereko, mukana wekuita mwana hapana, izero. Handiti unoenda kumapurisa unoenda kupi, unoti gava ndidzosere mari yangu. Wakadii kunditaurira kuti haugone kuzvara, saka ndinokuitisei? Handiti weiti unondida here, saka chii chinochinja ipapa? Asi kana uchipfimba musikana umboti pamusoro mune chibereko here. Unonzi kwana handiti? Unengosvikwaziuma kuti chii, asi chikazochaikwa ozi kana pasina chibereko hapana mwana, ende kana pasina mwana hapana musha. Vese zvemabhazi atakatenga zviya repizza, chibereko chataitotebha nacho kuti tichaitawo chii. Ukangoti hauna chibereko kana airtime hauchaiwana. Ndikaitsvage zvakwana, ndikatorora chipurunyenye asi chine chii. Iyi example iri very sensitive, asi yakakosha pashoko raMwari. Kana chechi isina true gospel, mukadzi asina chibereko. Vazvinzwere vadikani? Mukadzi asina chibereko anopoda akatsvuka akachena kuti mbuu. Asi vanhu vakangoona uchimuteera-teera unonzi tukoleo, unozviziva here kuti haana chibereko? Ukangoudzwa uchamuteera. Iye akati kosimba uchafona mazana kuti kwana ndichifona chi. Pese pandai kutengera airtime, handiti ungadai wakataura kuti saka chechi kana ikanzi yatengwa PA system yakanaka zvakadii, kana pasi akanzi anodhiraivha Range Rover, kana asina true gospel hapana chekugarira ipapo. Walk away. Wazvinzwa here shamani? Ita sei zvako, walk away. Kana wakanyorwa mubhuku yeupenyu haurambe uri pavhangeri yakatsauka. Kana uri panapa uchiparidza, kana uri pastor, ameno what you call yourself or who you think you are in Christ, my question to you is, mubvunzo wangu kwauri ndewekuti vanhu vawakaparidzira iwewe vakafa, une chokwadi here chekuti zvawakavaparidzira Jesu akauya anovapinza denga nazvo? Manzwa mubvunzo wangu? Amene unozviti founder kana unozviti archbishop kana fata, imbozvibvunza mubvunzo kuti vanhu vakauya vakakuteerera for 1 year vakabva vafa, Jesu achavati vana vangu here nezvauri kuvaudza every day? Kana uchiri kudhauta kupindura mubvunzo iwoyo, imbomira kuparidza. Imbomira. Mukundinzwa zvandiri kutaura? Imboita sei zvako? Imbomira. Regera. Uri kupara mhosva. Alright, mumwe angati aiwa maakutichikidzira. Ndatadza chi? Because mareceive yomana uri kutaura achashanda here kana chikomba chaakuuya? Nematyikisiro akanzi anouya achiita. Jesu ari kuuya achityisa vadikani. Uri kuzvinzwa here? Jesu ari kuuya achiita sei? Ari kuuya achityisa zvekuti ngondi anenge asingade kuzvinzwa. Ari kuuya aine hasha, ari kuuya aine ngirozi dzisingataure zvine rugare. Ana Gabrieri havasi kuuya musi waari kudzoka, kuri kuuya vakadhirenwa kurova. Alright, 5:10 dzavakorinto vechipiri. Inondityisa nyaya iyoyo every day ndikazvifunga so kuti saka vanhu vari kutonditeerera. Saka ndiri kutaura kuti mazwa andiri kutaura, munhu akanzi arohwa nemota akafa achangobva mukundinzwa. What is his fate before Jesus on that fateful day? Kana usati wane shuwa nezvauri kutaura, I advise you, regera. I'm telling you.
anoti kudii Pauro? nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga We shall all appear before the judgment seat of Christ. chaKristu, kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri sezvaakaita, kunyange zvakanaka kunyange zvakashata, kana zvakanaka kana zvakaipa. Yes. Naizvozvo zvatinoziva kutyisa kwaShe, knowing therefore the terror of the Lord. Pauro akataura mazwi atinotarira achiti hadifi kuti vanhu vari vaziva zvikanzi knowing therefore the terror of the Lord. Yes. Kutyisa kwaJesu kana akudzoka tichikuziva kudai iso tinogombedzera vanhu, we persuade men. asi tinoratidzwa hedu kuna Mwari. Hanzi kana tikanga kuziva kutyisa kwake tinopersuada vanhu. Tokai kuvhangeri yechokwadi. Ishe kana akudzoka anodzoka achityisa. Amen. Zvese zvemastika amuinawa musi iwoyo unenge usingade kuzvinzwa kana kuzviona. Amen. Zvese zvamuri kuudzwa kunzi Mwazha ndiye anomira pagedhi rekudenga achireverera vanhu kuti vapinde denga. Musi iwoyo achakurambirai muchinzwa pachena. Mutumwa Mwazha auya akadhimaiti munomira pagedhi, ingomireka pasaidi mutireverere tisuka vaapostora veAfrica. Chimirai mubvamangoti avandu kufunga kwako iwewe unongoshuka kuti Jesu akauya uye mumira. Jesu akauya akati right akutonga. Mwazha anongoti kwa Mwazha mira yapo. Mwazha ouya ochangamira. Ndova vamakamba ndituma kuti ndiparidzire. Uyo ndiye anga ari bishop wangu. Gutouya what right. Ndini kuti ndofunga mandirangara neka ndini wamakatumira ngirozi pabhindura. Right, iyi ndiyo zaija yacho. Iwe aswe zaija. Iyo buda shamari mkiu iwe. Ndo chechi kwako iwe. Unofunga kuti ndo maitikiro azvichaita. Right, tuto business Mike ouya netundebvu twake. Oti iyi ndo Jabula Investments iyi. Mwazha unzi naJesu chigara chideedza vauri kuda vachipinda. Musi iwoyo iwewe naMwazha mune muri mukiu mese. Yes. Ndomusi uchati aika newe Mwazha usati watongwawo futi. Kuinge waitaura kunge wakatopinda kare denga iwe. Vakandiwa uyu achakurwadzisai musi waari kudzoka. Makumuti ndiweka waimbogara mabhodhi meeting kudenga. Iro denga rauya chienda kakumeeting tibva tangopinda. Wozi kana church founder wenyu achigara bhodhi rekudenga amufanire kudetseka kana Jesu auya. Yes. Anofanira kungoti maUEFA ese kungoti yakachinjwa zita yakunzi Emmanuel Makandiwa. Mamano ese uyai nekuno. Jesu ongodzi ava muchatonga. Pandauya kubhodhi kupuye kuya. Ndo chechi yacho iyoyo. Andiona zvazvakaita. Ignatius Tombo overengawo mazita evezanu-PF sekutaura kwakudzai chipanga. Kushungo vanenge vakagarawo voti majongo ese mopindawo. Unofunga kuti denga rinopindwa nekudaro iyo? Handiti chipanga akazvitaura kumarondero? Yes. Akati kushungo vanenge vakagara pagedhi rekudenga. Shomba achiverenga vekuzanu-PF. Kushungo vachituka Peter ndokuzivawo. Handiri kuona. Munakagwa Peter ndokuziva. Joyce mujuru wakazopanduka. Hauchapinda. Wenda denga rekutamba naro ino. Madhambutanana nzara dzamunenge muinadzo muri kutaura. Amen. Mumwe musi iwo shamari mune makanyarara kuti zii. Yes. Ngirozi dzichivava. Imbonzwai hondo ichaitika musi waari kudzoka. Revelation 20. Nekuti nyaya yekuti ari kudzoka achityisa unoita yekutamba naye. Ari kutyisa zvikabvira. Saka Pauro anoti we know the terror of the Lord. That's why we are persuading men. Zvimabhatya zvitsvuku zvamakapfekedzwa kuwisirishwa. Musi iwoyo unonge usingade kuriona. Amen.
ukanzi madzibaba unongo uchiti baba kwanai handidi zvemuromo ngatitongoitakanyarara madzibaba ndiani iwe ungosiri madzibaba here zvonzi iwega nyarara zvinzwikwe zvauri kutaura i rega tingotongerwa iri papa uda kutanga nyonye kuti ndaizviti madzibaba ndoita madzibaba anini ninge wakuramba iwewo ucharamba zvese zvokuti ndiri mubvuwi izvi ucharamba muzivo kuti handisi mubvuwi ndinonzi toropito samanyanga the day of the Lord. Amen. Revelation 20 verse 1 tangire pa 5. Yes. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 ramazana apera. Ndiko kumuka kwokutanga. This is the first resurrection. Munhu unomugove pakumuka kwokutanga wakaropafadzwa. Akaropafadzwa achaparticipate pa first resurrection. Mutsvene munhu iye. Rufu rwechipiri harune simba pamusoro paiva. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro pake. Asi vachava vaprista vaMwari navaKristu. Yes. Vachabata ushe pamwe chete naye makore ane 10 ramazana. Yes. Zvino kana makore ane 10 ramazana apera, Satani uchasunungurwa mutorongo yake. Yes. Uchabuda kundonyengera marudzi ose ari kumativi mana enyika. Verse 11. Zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena. Ndokubva chigaro cheushe chasetwa judgment yakuitika. Vision yacho Johana akaiona. Iona kuti musiwo mune muchita teremuka ndozvaona kuti funga musiwo. Funzai vakaiona judgment iyi. Yes. Ana Paulo vakati it is a terrifying event. Amen. Inotyisa. Nyama yauri kuzvikudza nayo iyi inenge isipo pa judgment. Kune kwakamira mitumbi yemweya. Yes. Tangidzai verse 11. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Changa chiri chihombe. Naiye wakanga agere pamusoro pacho. Chikanzi anga aripo anga akachigarira. Iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Opere Jesu maoko. Wazvinzwa? Zvakaiswa kupi? Zvikasawanirwa nzvimbo. Pakangouya so nyika yatinogara iyi yakatiza. Saka kufunga kwako vanhu vakazotongwa vari pai. Wambozvifungawo? Kuti achingonzi asvika so kuzotonga nyika inobva yarova pasi. Amen. Ndaitaura pasita varange kuti kana vanhu vanoenda musangano vanotaura vhei tosangana pamikuzo hotel ngatisanganei pamarondera handi kuzviona parudhaka stadium tiite rally ivhei. Saka Jesu ari kudzimusiwa anouya achida kutonga nyika vhenyu yacho inobva yatiza. Harisi rudhaka stadium ichatizayo nyika yacho yese vhenyu ndo iri kunzi tauredzewa. Yes. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Naiye wakanga agere pamusoro pacho. Iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Zvikaitwa sei? Zvikasawanirwa nzvimbo. Zvakashayirwa vhenyu. Vhenyu yakashayirwa vhenyu. Achingosvika so mwana handisisina nzvimbo yekuisa epi. Munhu wese ainokana kubudiriro ivhenyu yako. Vhenyu iyoyo ichashayirwa vhenyu. Yonzi anga ichitsakatika. Iri sky ramuri kuona ndodenga riri kurewa. Yes. Atmosphere, troposphere, Mars, Mercury, Moon, Sun. Zvichashayirwa nzvimbo. Yes. Handisisina pekukuisai. Zvino kana Mount Nyangani, Mount Everest zvichinzi zvichatiza. Haasati ataurera. Aita sei zvake angouya kungosvika so Beatrice hapasisina. Amen. Zambia hakusisina. Malawi hakusisina. Zvaendepi zvashayirwa kwokugara. Kuda kutarisa mudenga so kuti kwadoka hapana zuva. Because musi iwoyo ari kudzoka neglory.
saka akanga angosvika so zvese zvinoburitsa malaiti zvinobva zvadzima zvakuita pay obeisance. Ari kuuya aine light chairo musi waari kungosvika zuva iri riri kubva radzima igwe rakambozviita musi waakaroverwa rikadzi rakadzima for 3 hours rikati madzima raMwari isu tombodzimawo tichiremekedza raMwari ramadzima igwe hakusisina nyeredzi musi iwoyo toponoteka kuti yowe ko ndakayengerwa nei ha saka uri kuona kuti muviri wauinawo ivhu ndiro pati yenyika yacho iri kutaurwa. Nyama yauinayo ndiyo imwe pati yenyika iri kunzi yakashayirwa chiibo. Saka wakanyeperwa kunzi marangwanda achamuka mabhonzo achamuka nyama yoenda kudenga wakanyeperwa enda unovereka zvakare bhaibheri rako tokorodza rese kubva kuna Genesis usvike kuna Revelation hakuna vhesi inotaura kuti nyama iyi ichapinda denga ikatopinda muvhu zvatopera. Chichapimira pajudgment isiti mitumbi yemweya. Saka ari kudzoka kuzotambidza miviri so mitumbi iyoyo ane muviri waari kugadzira kudenga ndo waarida kuzopa mweya wako kana muviri uyu wadonha uyu ane mumwe waari kuuya nawo. Both vari kuenda kudziva romoto nevari kuenda kudenga vachapuwa miviri minyowani because uyu hauende kunotsva uyu hausvike mudziva romoto unenge watopera. Saka ari kugadzira muviri unotsva usingapere because haasi kuda kuti vanhu vatsve kusvika zvapera zvekutsva. Ari kugadzira muviri unotsva nekusingapere. Uenda unobvunza vanoita cremation unopera. Iwe unenge uchiripo here izvezvi patakagara pane makuva akaiswapo kare kare akatoparara. Unotaurwa zvekumuka kwemitumbi. Unozviziva here kuti 1/3 yemabodies ari kufa evanhu vari kufa panyika panapa they are being cremated. Unozviziva? Tundari pasati pako unozviziva here kuti 1/3 yemabodies evanhu vari kufa panyika panapa they are being cremated. Kana vakrimetwa madota omwaiwa kusiso hakuna vanhu kakuafrica kuno kusaka unopfukodza ri kuviga vakawanda. Zimbabwe ine vanhu 13 million. Pinda muNigeria mune mamoslem. Hallelujah. They cremate the dead, they are dead. They do not waste land nekuviga mitumbi yevanhu. Saka pauri kuudzwa zvemarangwanda uri kufunga kuti mabhonzo anenge achiri muvhu. Vazhinji vachona hapatorina mabhonzo. Iro bhonzo racho pachezvaro rinopera futi riri muvhu kusara pasina kana chinhu rinopera bhonzo. Hausi kudzoka muviri uyu. Handisina kuparidza nyaya iyoyo ndinoda kungokuratidza bedzi kuti chari kuuya zvinhu zvine pawa. Nyaya yekuti hakuna nyama inopinda denga inyaya iri pachena. Handisina kuti ndipedze nguva yakareba naye asi ndichakuverengerei mavhesi maviri anotaura kuti nyama yatiinayo haisi kuwana nzvimbo kudenga kuna Mwari. Tikutonakirwa izvezvi because manyarariro amaita ndeekutya. Saka tikunakirwa usingabviri wakajera kuti ukaparidzirwa unojamba so izvezvi zvakunyatsorakaro chakovana saka kumahwanika kuitika wakaparidzirwa zverudo zvinopaura akataura zvetera of the Lord. Saka ndakupa mavhesi maviri anonyatsotsanangura without doubt kuti nyama haina kwairi kuenda. Ingoti unari pasati pako nyama yako haina kwairi kuenda. 1 Corinthians chapter 15. Hallelujah. Verse 35. Pauro akataura mazwi anorwadza munhu waMwari. Handiri kunyeperai. Ini ndinofunga kuti kana muchiti ndinoparidza zviri too bold and radical hamusati manzwa mupostori Pauro. Pauro aiparidza zvekuti unoona kutosimuka ukanomurova mbama achiparidza ukadzoka ukagara pasi. Inzwai kuti akaparidza sei 15:35 dza1 Corinthians akati kuti asi mumwe ungati zvikanzi ndikutaura nyaya yekumuka kwevakafa. Saka mumwe anogona kundibvunza achiti vakafa vanogomutswa sei? Zvikanzi kana vanhu vachifa vachimuka vanomuka seiko? Vachauya nomuviri wakaita sei? Vanomuka nemuviri wavakafa nawo here? Kana vakafa vachimuka vanomuka here nemuviri wavakafa nawo?
iwe benzi zvikanzi you are a fool. Tokorodzai. Aiwa ino handisitenderesa vhesi musabhuku mungavo. Tokorodzai. asi mumwe ungati mumwe anoti kudi vakafa vanogomutswa sei? kana vanhu vakafa vachizomuka vanomutswa sei? vachauya nemuviri wakaita sei? vanomuka here nemuviri wavakaitwa ivhu kuvhu nawo? iwe benzi zvikanzi uri benzi, ukangobvunza benzi mubvunzo iwoyo you are a fool. iyo bvunza ari pasaidi pako kuti ungafare here kuti wabvunza mupostori asati apindura woti uri benzi. Pana angagamuchire kutaura kwakadaro? Ine asandamboti munhu achibvunza pano ndobva ndati uri benzi. Asi Pauro ari kuti ukangobvunza benzi kuti munhu akafa anomuka nemuviri upi uri benzi. Amen. Zvakanakawo here izvi? Zvakanaka. Akanga arayirwa naMwari kuti aparidze achidaro tsokorodzai. Saka ine ndakabvuma hangu kuti ndiri benzi because ndatisingazvinzwisise. Ndakati kana wapedza kuti tibenzi ibva wazobvisa ubenzi hwacho. Akona kuzoti ndiri benzi ka ndoramba ndiri benzi. Ndobvuma kuti ndiri benzi. Ndodzidza kubva kuna iwe usiri benzi. Ndobva ndabuda pakuvechi benzi. Ukaramba kuti handisi benzi unoramba uri benzi. Ukabvuma unopera. Amen. Tangidzai. asi mumwe ungati vakafa vanogomutswa sei? Vanomutswa seiko? vachauya nemuviri wakaita sei? Muviri wavanomuka nawo ndeupi? iwe benzi zvikanzi uri benzi icho chaunodyara hachimeri kana chisingafi. yes. chaunodyara haudyari muviri uchavapo. Makambodyara chibage chewaiti mukaona chichimera chiri chewaiti? asi tsanga bedzi handiti munodyara tsanga yechibage kana yakumera inoburitsa shizha regreen asi makadyara mbeu yewaiti. Saka ari kuti chinosaka mubvunze mupfungidzire kuti munhu achamuka nemuviri wenyama muri mapenzi nekuti Mwari akatozviparidza kuti muviri unofa handiwo muviri unomuka pamakaenda kunodyara kuminda mirefu. Amen. Pana akambodyara here kamhodzi kemuranjisi kakabuda kari kamhodzi handi panobuda kamuti so kotokura mozotoona maranjisi mozowana mhodzi muranjisi but painodyarwa mbeu yeranjisi haibude iri kamhodzi. Saka ari kuti mungadai makadzidza resurrection pamakaita zvekudyara. Chiri kusaka nditi muri mapenzi makapuwa vhangeri mukangodya chibage mukasadzidza pachibage. Amen. Hai. Yes. Waona kuti sei ari kuti uri benzi? Saka mbeu inoora haitiyo inomuka. Kuri kubuda mumwe akasiyana neakadyarwa muvhu. Akadyarwa asi kubuda kuri kutobuda mumwe munyowani. Yes. Zvekuti wazovigwa uri mukofini wapiswa wadyiwa nembwa kana nemakarwe hapasisina nemazina egarwa hauchatomboinzwa. Kune mumwe anogara mukati ndiye ari kuuya kuzopuwa muviri munyowani. Hatingaiverenge yese takaenda kungoona bedzi kuti mbeu inodyarwa ndiyo inobuda here. Saka zvanzi ukangofunga izvozvo uri chii zvako uri benzi. Saka vese vari kuparidza kuti muviri uno ndouchamuka nekudzoka kwake nekurira kwehwamanda. Mapenzi havasi kuziva the principle of farming. Ina handisi ndiri kuvati mapenzi. At least you must give me credit for that. Vhesi yechipiri i2 Corinthians chapter 4. Verengai mavhesi maviri ekupedzesera mamasvika pachapter 5. Akakontinya nayo nyaya iyoyi. Ndikutoparidza zvisingaite izvozvo. Ndikuparidza the terror of the Lord. Isha ari kuuya achityisa. Saka hatineti. Zvikanzi naPauro ivhesi ani? 16. Ivhesi 16, yes. Vari kuverenga vhesi 16 ne17 ndizvoka? Yes. Right. Ne18? Yes. All right. First, 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. Saka hatineti. Zvikanzi naPauro hatineti, ingoti handinete. Hatineti. Ukoona munhu aita handinete ka ane zvaari kuita zvinogona kunetwa navamwe pazviri. Asi ari kuramba kuita sei? Kuneta. Nekuti kunzwa shoko raMwari vamwe vachaneta. Asi iwe unofanira kuita sezvakaitwa naPauro. Ina handite sezvangu handinete. Chii chauri kuramba kuneta pachii? Asi kunyange munhu wedu wokunze achipera hawo. Mazvinzwawo? Ndiani ari kupera?
munhu womukati unovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Saka zviri kuitika manje pauri kuramba uchinzwa shoko raMwari, uchiramba uri panyika pano, musi wawakaponeswa ukanzi ndatendeuka, wakabarwa kutsva, but haisi nyama yakabarwa kutsva, iyi yakabarwa kudhara. Musi wayakanzi kwazvarwa kamwana kacheche kakomana, ndopakaberekwa nyama iyi. Saka paJohn 3 Jesu akanzi naNikodhimo, munhu angapinde here mudumbu ramai vake rwechipiri aberekwe izvo? Zvikanzi aiwa, chakaberekwa nenyama inyama. Inyama yauri kutaura nezvayo ndiyo inobarwa nenzira yekupinda mudumbu ramai, chakaberekwa nemweya mweya. Saka paunozoti ndatenda shoko, waponeswa, wemukati ndo paanoita birthday rake ipa. The same process yakaitika kune wekunze, kuti akatanga kuyamwa, wemukati anofanira kutanga kuyamwa. Saka Peter anoti pa 2 Peter chapter 1 verse 2, savacheche vachangoberekwa pangai mukaka weshoko risina kushatiswa mugokura naro. Amen. Chiri kunzi mucheche ipapa mumweya ari mukati, hazvina ndava ndebvu dzachena, muri mucheche. But iwe kana wauya manje netebhenekari yaane ndebvu dzachena, unenge uchiramba kuitwa mucheche. Izvo chatiri kuti mucheche munhu ari mukati, uri mucheche nda uchiri kutanga kunzwa zvevhangeri yeumambo. Saka anotangawo kuita sei zvake munhu iye, kukura, akure nekuwanda kwenguva sezvakaita uyu. Uyu anokura akakunyanga achidya sadza nemunyevhe every day. Yes. Mazvinzwa? Yes. But wemukati haakure nekuwanda kwenguva. You cannot measure your spiritual growth using the time element. Because unogona kuti ndakatendeuka 2 years ago, wakanzwa shoko 2 days ukatendeuka, kubva musi wakatendeuka hauna chawakazonzwa kusvikira nhasi. Zvino uchiri pastate yawakanga uri musi wakatendeuka. Yes. Hausi kukura. Amen. Inyama. But uyu manje ane problem yekuti haakure uyu. Uyu anopera. But isu takanzi anokura takanyepera. Yes. Tikaenda paparinyatwa izvezvi tikanopiwa mucheche, tomutora toenda naye pasaidi pemurume, tomuti unozviziva here kuti wakabhenga wakadai. Mucheche ane ganda dete, mucheche anodika, ari lovable. Yes. Uyu haasi lovable. Zvinonzika zvandaura? Amen. Hapana anombosugesta kuti ndikutakurei ndipewo ndimbomubata. Hapana anomboda kumubata murume. Anotongori nechivindi ichocho bedzi mukadzi wake murume. Amen. Yes. Mukadzi ane chivindi baba. Unoona akadaiwo so kuti ai akasimba moyo. Katishanei nayo inozorwadza vamwe. But Pauro achiparidza ndokubva aburitsa rimwe mandiragora rinorwadza kuridzwa, asi riri rechokwadi. Tokurodza verse 17. Hatineti verse 16. Saka hatineti. Yes. Asi kunyange munhu wedu wekunze uchipera hawo, munhu womukati unovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Haana kuti munhu wekunze ari kukura. Yes. Akati ari kupera. Chokwadi. Uyu haasi kukura. Yes. Ari kuparara. Amen. Achasvika nguva yachaita 5 minutes kuti adaire kunzi mangwanani. Kuti angoti mangwanani mamuka sei, vamwe varara sei kumusha. Anenge achida 5 minutes. Muka yedu omboti anenge aimbopuwa bhanana rekuti awane rimwe simba rekupedzisa kudaira mamukawo, vamwe varara sei kumusha. Ari kupera munhu. Chokwadi. Kubva musi waakauya ndopaanga aine the most tender body yekuti maiti kana mukamumara so in 3 days ronda ratooma, ganda radzokera panzvimbo yayo. Iye zvinezvi ukaita katuruturu yatofirapo, nzara ikangoenda pasaidi haichagadzirisika. Haisi maturity yakadaro. Yes. Kupera. Chokwadi.
mwana akamesa pamba munogona kutoramba muchidya kunyange matozvinzwa kuti pamba remwana rashata. Uyo akakanganisa mweya uyu hapana achapedza kudya. Munhu wese anobata mhuno achivava achibuda kuita kwerudzima akadaro kuti murume mukuru anoita mweya vanhu vachidya nekuti zvaakubuda mari iparakwati yaakubuda mari kuparara ari kupera. Saka muchiona vana amai vanogeza manapukeni evana vachitora sapu yemwana avamboramba kudya anotobva kunogeza manapukeni akatouya straight kunodya. Asi mukazora chaane 3 years nonzwa vava kuti ari kuramba achizviitira nendava yei. Ngaadzidziswe kushandisa chimbuzi because the more the time yaanenge achiwaya-waya ndokusimba kunenge uchita parakwati yacho inenge ichibuda mari. Hakuna mubereki anoda kubvisa pupu yemwana ane 4 years toda ane 50. Tokorodzai. Saka hatineti asi kunyange munhu wedu wokunze uchipera hawo anopera munhu wekunze. Munhu womukati unowandudzwa zuva rimwe nerimwe. Uyo achipera wemukati anenge achikura wemukati haachembere anomachuwa. Amen. Wemukati haamarwe ayo haina ronda raanoita akachengeteka. Ndokusaka muchiona hapana mushina unomubata munhu wemukati. Kana mukaita technology yakaita sei human spirit, it's a secret of God. Amen. Mazvinzwa zvandikutaura? Ndechakavanzika chaMwari. Chokwadi. Munongoziva kuti arimo kana vachakamira kudai akabuda vanobva vatoda D motonzwa dhokota kuti pronounced dead, time of death. Madhokota ndopatakati mapenzi avanhu vanodedzwa kunzi munhu anenge anyarara wobva watarisa wachi so wonyora time of death yavasvika ivo asi nguva yabuda mweya vanga vasipo. Hamufunga kuti fraud yavari kuita here? Hapana munhu anoziva time of death yemunhu panyika pano. Kuti muzive time of death hunge muchiona mweya moutora pikicha uchibuda so mutarisa time. But ma experiments anenge achiitwa navanhu. Saka munhu wemukati anenge achivandudzwa, munhu wekunze anenge achikura. Munhu wemukati anenge achivandudzwa, munhu wekunze achipera. Wekunze anenge achipera, wekunze anenge achiparara. Saka iwewe unozoona munhu achinzi anga achinwa mapiritsi HIV but amuramba saka azoita wesi pamwe ane cancer body yake yashata. Vanhu voti kurwara kwakaipa vane vachifunga kuti chirwere ndo chiri kuparadza muviri wemunhu. Hamusi kuziva kuti even mukasarwara unongopera still. Chirwere chinongoita catalyst yekuparara kwemuviri. Uita ari pasaidi pako even ukasarwara uri kungoparara. Amen. Saka uchiona izvezvizvi une majuzi maviri asi 14 years ago wanga usingapfeke juzi kayo wainzi skwinya uchifamba wakodezvo. Uchiti ukatakura 50 kg yesimende so unotakura nemaoko maviri so oswesa mungoro so vanhu voti iwe yakasimba vamwe vachibatirana iwe wainzi wakasimba. Iye zvinezvi ukanzi takura simende unovava. Ndotakura ndiri ndega munorwara here ndipewe kutakura naye maimbotakura mega chii chakaitika wakapera. Amen. Yes. Nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka kuripo chinguva chiduku. Yes. Kunotiitira kugwinya kukuru kwakaisonaka kusingapere. Yes. Tisingatariri zvinoonekwa. Yes. Asi zvisingaonekwi. Tinotarisa zvisingaonekwi. Manzwa matauriro ake. Hanzi hatitarise zvinoita sei zvinoonekwa asi tinotarisa zvingere sei zvingaonekwa. Saka kana tisingatarise zvisingaonekwi hatingatarise zvisingaonekwi neziso rinoonekwa. Pato nerimwe ziso rinoona zvisingaonekwi nekuti ziso rinoonekwa rinoonawo zvinoonekwa asi ziso risingaonekwi rinoona zvisingaonekwi. Amen. Yes. Nokuti zvinoonekwa zvinopfuura. Hai munoida here vhesi vadikani?
munozvitenda here kuti zvinoonekwa zvinopera? Amen. Chiri kunzi chinopera ipapo chii? Munhu wekunze? Yes. Yes. Asi zvisingaonekwi. Zvisingaonekwi Ndezvokusingaperi. izvozvo ndo zvinogara kusingaperi. Yes. Zvii zvisingaonekwi? Mweya. Alright. Nokuti tinoziva kuti kana Saka ya chapter 5 manje. Yes. Verse 1. Zvikanzi tinoziva kuti kudi? Kuti kana imba yedu yenyika, tebhanekere yedu, ichiputswa, tine chakavakwa chinobva kuna Mwari. Mazvinzwawo. Chinenge chichiputswa chii? Inoitwa sei zvayo? Inoputswa. Kobva kwazouya mumwe muviri unobva kuna Mwari. Yes. Imba isina kuvakwa namaoko. Iyoyo haina kuvakwa namaoko. Isingaperi. Iyoyo haipere. Iri kudenga. Iyoyo iri kudenga. Opera Jesu maoko. Inopera ndeipi? Isingapere iripi? Iri kudenga. Mazvoonawo. Chiendai pa 1550 dzavakorinto wekutanga. Tiise chidhindo pamusoro pemuviri wenyama wamunoda kwazvo. Zora hako kemfa haurambidzwe. Ziva kuti uchizora kemfa kudaro, chiri kusaka uzore kemfa kupera kwaunoda kuvhara. Zvinezvi vakadzi vane mimwe mishonga yavanozora mutsiyo, pozi kana mukadzi akuchembera kunotanga kubuda mutsiyo, ndo kunotanga kuti zvakuita zvisizvi. Ganda rinosvika parinofanana nesandpaper kana rechipembere. Rechipembere rakaunyanaka, rege rakaunyana kudaiso. Ende iwo hausati watanga kuunyana, ukasangana akaunyana unofunga kuti akapusa, unofunga kuti iwe kungwara kuri kusaga rako ringe rakaita zvarakaita. Hauzviziva kuti akatebheka akadaro. Kupera kwakamuzvidza ipapo. Pauri kunzi we wish you many more. Uri kutoenda ikoko. Vanhu vari kukutengera birthday cake ka vanotokutadzira. Vaikuda vairamba kuti ukure. Ukangonzi we wish you many more, vari kuti we wish you kuti uunyane zvakaita vamwe. Because many more dzinokuzvidza pakuunyana. Zvakuti kana usingade kuti uzounyana unofanira kuramba many more. Yes. Hamusi kufara zvakanyanya. Hapana anofarira vhangeri rakadai. Asi ndinokutaurira ine kuti ndo kutaura kwaMwari. Amen. Ukamira pagirazi so unotanga uchiti dhakadhaka inini. Kana uri mukadzi woti kumurume wako chidaiwo so uine pane zvimwe zvimasponji zvavanoshandisa so kudaiwo so. Saka ini mazuva ano zvandakuita ndinongoti kana ndakuenda kuchechi ndokobuda ndoenda. Zvekumirira mukadzi ndakaona kuti hazvibhadhari. Vanozongotora votautera. Handibvunza futi kuti vazosvika kuchechi nguvai. Bozi ukada kuzviteedzera zvemira hamuende kuchechi. Handiti zvinoitikawo kumba kwangu. Hakusi kumba kwangu chaitika kwazvinoitika izvi. Zvinoitika futi kumba kwangu. Vakadaiwo so votora tumwe penzura so vodai votora zvimwe so vozora muromo votange Mwari kudya malipsa. Zvino kunetsa kuti zviko zviri kuitika izvi. Itebhenekari tinongorova chopu wozora zvimavhasirina fa wosuka bhutsu hande vanokunza kuti not so fast. Atezvekuvaya dzikama timbotora ngwanda dzedu. Kune kuine sherufu yese ine tumagaba tubhodhoro tuvharo netumwe tumiti so tunonzi ndaa. Mune tunopera rini tukuvharoti tikuenda kuchechi tunoshandiswa 1 mafuta ese aya ari kuenda kumeso ere zvodzi hanzi imwe ifirst hanzi foundation imwe yachona hanzi ndeyekuklinza. Kuinga mamuchigeza hapasiripo here pamaklinza zvikati ayewa uyu panodiwa mushonga. Saka unoziva kuti hapana zvokuita togoziya. Saka unotora dano
mwana kana vapera hadhei kuchechi vanoita vachambokilinza vanotera. Saka unofanira kuti uzive kuti muviri iwoyoyo uri kukuwestira nguva. Yes. Wazvinzwa? Muviri uyu ukakutonga unokuwestira nguva. Musi waucharara pamubhedha pane nguva yaucharwara zvokuti uchazvinzwa kuti handichamuka panapa ndichidzokera kumba kwangu. Uchasvika stage hiyo. Tarisari pa next newe. Amen. Nasomutarisa. Uchasvika pauchaona kuti pandakavata panapa ndoke kupedzisira. Uchazviziva izvozvo. Ndo musi waucharegreta kubirwa nguva kwawakaitwa nomuviri wako. Amen. Waakukuratidza kuti chandasarirwa nacho imochari nebhokisi nekufushirwa. Ndo zvasara bedzi. Yes. Vanhu vanenge vava kuti vakakutarisa so vanokutarisa vakakunya kumeso. Zviri sei nhasi naiba mukuru? Saka muri kumba nhasi chiso chenyu chinenge chakajeka. Ipapo vanenge vachibudisa musodzi mumaziso. Ndikwa kutenda kwako. Aiwa zvinoita vachibuda vachipukuta unazoti kuchema utanga kuchema uchiri mpei. Verengai verse 50. Zvino hama dzangu ndinoreva ndichiti Ndokubva Paulo ati this I say brethren. Mazwi iwayo ekuti this I say hainyanyowanzo kuashandisa. Yes. Aigona kunyora kuti Paulo otonyora. Ukamunzwa kuti ndinoti kwamuri anenge aine zvinhu zvaari kuda kutaura zvaanoziva kuti vanhu havadi kuzvinzwa, zvaanoziva kuti vamwe vanhu vanozviramba. Alright, imbobva ipapo muende pa 3:17 dzevaGaratia munzwe paakamboshandisa this I say mazwi iwayo. Pese inotori hoko kai ndikutokubatsira password yandiri kukupa. Kana waakuverenga bhaibheri tsamba dzaPauro ukaona paanonyora achiti ndinoti kwamuri, gara pasi uite nguva refu uchitsenga mazwi iwayo. Amen. Mazwi anenge ari makukutu. 3:17 dzevaGaratia. Zvino ndinoreva chinhu ichi ndichiti. Hatisi mazvinzwa. Inzwai kuti anoti kuti tangidza. Zvino ndinoreva chinhu ichi ndichiti. Pane pamwe here paunotaura usingareve chinhu. Indava waakuti ndinoreva chinhu ichi. Pamwe pese pabhengo uchiti kudii. Paulo maapostora kuvatsvene vari paGaratia, nyasha ngadzive nemi, ndakanzwa mazwi akati, saka ndinoti zvakati, teedzerai zvakati, shoko rinoti zvakati. Ukanzwa kuti zvino ndinoreva chinhu ichi, ibva waziva kuti yaoma. Ibhonzo rinotoda vane meno kuriguruguda. Tangidza verse 17. Zvino ndinoreva chinhu ichi ndichiti. Unoti kudii? Sungano yakasimbiswa kare naMwari. Sungano yakasimbiswa kare naMwari. Aitorerwe simba rayo. Aitorerwe simba rayo. Nomurayiro wakazotevera. Nemurayiro wakazotevera. Makore 430 430 years later kuti chipikirwa chikoneswe. Nyaya aida kutaura ndeyekuti New Testament is 430 years older than Old Testament. Amen. Akatozviziva kuti vanhu vachati how can these things be? Ati ndinoreva kuti sungano yakapikirwa kare naMwari aitorerwe simba nemurayiro wakazotevera 430 years later kuti chipikirwa chikoneswe. Zvinoreva kuti mukuru pakati peNew Testament neOld Testament iNew Testament. Amen. Zvino munoreva kuti iko how can a New Testament be older than Old Testament? Ndosaka aisa mazwi kuti ndinoreva. Yes. Pachamukanaro ndapanyika tikangoti kuti mukuru wacho. Katibve zvediko kwava kuda kungokuratidza kuti mukanzwa kuti ndinoreva anoziva kuti pane chikukutu kunzwisisa chaanoda kutaura. Amen. Yes. 1550 dzavakorera kutanga. Zvino hama dzangu ndinoreva ndichiti. Zvikanzi ndinoreva ndichiti atanga mazvidzwaka. Yes. Unoreva uchiti kudii? Nyama neropa hazvingagari nhaka yeushe hwaMwari. Flesh and blood shall not inherit the kingdom of God. Nokuora hakungagari nhaka yokusaora. Neither does corruption inherit incorruption.
Saka vanhu vari kuti kuora kunogara nhaka yekusaora. Pauro ari kuti ndinoreva ndichiti kuora hakugare nhaka yekusaora. Amen. Saka iwo kana ukati nyama inopinda denga uri kuti kuora kunogara nhaka yekusaora. Zvino Pauro ari kuti kuora hakugare nhaka yekusaora. Yes. Ndinotoreva chinhu ichi ndichidaro. Chibva ikoko. Tanga tichida bedzi kuziva fate yemuviri uno. Mwari akadesigna muviri uno akauisa muearth achiziva kuti even Satan akasauya panyika panapa unongopera. Pauri kugota zuva paya kuseni muna June uri kutogota kupera. Yes. Effect yezuva kumuviri uno kupedza zuva chero riri kung'eng'ena muviri uno. Chokwadi. Mhepo iri kupedza muviri uno. Chikafu chauri kuti wadya upinda mutoilet achisi kuita kuti ugute chiri kupedza muviri wewinawo. Chokwadi. Uchasvika rimwe zuva rauchanzi matumbu ako aora. Toda kudimbura pisi yakaora. Anoora seiko? Ndinokuora ndiri penyu sei makovara zvose. Zvonzi pane mamwe mabhakiteria awakadya. Paya paunonzi wadya mango ine tsvina ukapanza paya kuora. Yes. Muviri wako unotongoora wega. Hauna need yekuita asima kuti muviri upero. Chokwadi. Aiwa. Ukasvika kuma 8 years unoona vanhu vakupuwa catheter kuita weti chaiko nenhengo dzacho dzinoitiswa izvozvo. Yes. Dzinenge dzava kuti taneta taparara. Saka unoiswa tube. Yes. Hapana kuroya, hapana anoroya. Kutongoparara chaiko. Chokwadi. Unenge wakupota uchipukutwa musaidhi memuromo. Une maungoita zvimwe zvichena zvinongouya ipapo. Kumira wakati twaza zvandakaita izvo. Musana unenge wakuramba. Yes. Nongoitoke munhu akatsiga bhagidhi rechibaga. Ende nongo wakufamba mchana. Yes. Ukadya so vanhu vanenge vachifanira kugara vakakuisa matauru padhuze. Zvimwe zvinenge zvichibuda mumukanwa imomo. Wega hapana anenge akurova mbava. Unongoita ukatsenga so zvimwe zvinobuda wopukuta. Nekupukuta kwacho unopedzisira wakutadza futi. Kusvikira wakupfekedzwa pamba kune mapamba evanhu vakuru. Kuseri uku kwakutadza kuzvibata. Chimbomiraika kuti zvimbobuda zvitange zvawanda kune kwakuti zvakopinda ngazvibude. Zvinowanda zvichienda kumusha. Yes. Masius ako nemacables ako zvine zvatushuka zvese. Dheti rekuti nhasi musi wei kunyange ukariudzwa unokanganwa futi. Unosangana nemunhu na 4 dzemanheru ukamuti wamuka seiko nhaiwe zuva uchinyatsoona kuti zuva raenda uku unokanganwa kuti kana rauku kureva kuti kwakudoka. Pfungwa dzinenge dzakuti handichazvigona. Yes. Nyama iyi yakadhizainwa ichinzi iparare. Amen. Satani ndiye akauya akati haiparare yaita sei. Even mukaita nharo sei zviratidzo zvekuparara kwayo zviripo pachena. Yes. For everyone to see. Ndokusaka ndichiti paridzirwa rinoenda kumweya. Nekuti rinoenda kumweya riri kuvandudza munhu wemukati. Amen. Uyo avandudzwa uyu akagadzirwa achinzi aparare ari kupera. Chokwadi. Handi kuRevelation 20 kwedu tangire paverse 11 kwatanga tipedzese. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Jesu auya zvikanzi nyika ngaitongwe. Naiye akanga agere pamusoro pacho. Ndokubva Johani aona anga akachigarira. Iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Muri kuona here kuti ari kutizwa asina chaataura. Yes. Zvichireva kuti achitosika nyika akaisika achiziva kuti ichatiza. Igwara rake raakasika. Saka paakauya akasiya glory
achiziva kuti ndikauya neglori inobva yatiza ndozoponesana. Amen. Ndokubva auya ari an ordinary man achida kuti atore vanhu atange avakonvheta kuti vaitwe vanhu vaMwari. Ndokubva aviga glori yako achiziva kuti ndikauya nayo zvese zvokunzi Jesu ngaafe izvi hakuna anozvitaura varega vatotiza. Amen. Saka patiri kuona Jesu achiuya zvinoreva kuti even akauya nhasi uno takamira kudai so ndichiparidza ndiri munyika yandinayo haitongwe nyika iyi isi ichiripo Chokwadi. inotanga yatiza iyi yandakapfeka Yes. yadzi munhu wekunze inobva yatiza kosara uya ndiye anonomira pamberi pake otambidzwa tebhenekari iri kudenga. Yes, saka denga nenyika zvakabva zvatsakatika zvikasawanirwa nzvimbo zvikanzi iwe vhenyu washayirwa vhenyu. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru. Haana kuisiya iri mumhepo asina kutsanangura zvakatiza zvichiendepi. Mazvinzwa? Yes. Kumberi kwayo zvakatotsanangurwa kuti nyika yakatiza ichienda uko. Yes. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe. Naimi vadikani tarisei kuno kani. Tarisei kuno. Nai vadikani. Munhu akanyora vhesi yakadai unoti amen here. Tsokorodzai. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe. Vhesi unogona here kuti God pa. Wakaona chii zvikanzi vakafa asi vanga vakamira pamberi. Hazvina kunzi vakafa vakamuka vakamira pamberi pake. Musaise mazwi mubhaibheri. Regai ndikuverengerere chirungu kuti rinoti kudii. Ivhesi aniwe 12. Verse 12 anoti and I saw the dead small and great stand before God. Vanga vakakura vakafa kudaro. There were small dead people and there were great dead people. Vakamira pamberi pake vari dead kudaro. Havana kumutswa kuti vamire, vakanga vakatomira vakafa. Zvoreva kuti state yerufu rwuri kurehwa harusi rwenyama. Isu kana tichiti munhu afa panyika panapa tinenge ichitaura kupera kwemunhu wekunze. Zvino Mwari kana achitaura nesu haati uyu ndiye munhu. Mwari anotaura achiti tebhenekari yemunhu wangu ndaiputsa. Asi yaputswa kudaro tebhenekari ida kutsvagwa muridzi wayo mupenyu here kana kuti akafa. Ndopaya panonzi takanga takafa pakudarika kwedu asi Kristu wakatiita vapenyu. Ndokubva kamusi weSunday ndabata rimwe mandiragora revhesi inonaka. Vhesi iyoyo ndakanakirwa nayo zvikuru 7:9 dzavaRoma. Asi musati maverenga 7:9 dzavaRoma imboverengai vaEfeso chapter 2 verse 1 to 3 aingosvika ipa 5. Ndakutanga taestablisha kuti vakafa ndavanani. Nekuti zvanzi taona vakanga vakafa vakuru navaduku vakamira pamberi pechigaro chake. Vashakabvu here vaya vane tebhenekari dzakapwanywa ndo vari kurehwa here? Kwete. Vakafa vairehwa Ephesians chapter 2 verse 1 to 5. Vakakururamisai imi makanga makafa nokudarika kwenyu nezvivi zvenyu. Uri kuona kuti kuri kunyorerwa vanhu vari kunzi vane nguva yavakambenge vakaita sei? Vakafa. Zvoreva kuti havana kumutswa kubva kumochari kana kuti kubva kumbudzi. Vanhu vakanga vakafa vari muzvitadzo zvavo. Saka wese asina kuponeswa akaita sei? Akafa. Ndo vacho vari kunzi vakaita sei zvavo? Vakazomutswa. But kuri kunyorerwa vari muchechi yaJesu. Zvoreva kuti vasati vatenda vese vakaita sei zvavo? Vakafa. Asi vakafa kudaro kunotori nevari great vakafa kuita vari small vakafa. Verengai verse 3 to 5. Vataifamba tose pakati pavo kare kuchiya kwenyama yedu tichiita kuda kwenyama nokwokufunga kwedu napakuzvarwa kwedu isina vamwe vose taiva vana vokutsamwirwa. Tanga tiri children of condemnation. Zvino Mwari une nyasha zhinji zhinji nokuda kwerukuru rwaakatida narwo akaita sei? Kunyange takanga takafa mukudarika kwedu wakateraramisa pamwe chete naKristu
So everyone achiri muchivi akafa. Yes. Everyone who is still in sin, he is still dead. Everyone who has not yet believed, he is still dead. Everyone who has not heard the gospel of our Lord Jesus, he is dead. But pane vhesi yandakanakirwa nayo kuredio musi weSunday last week 7:9 dzavaRoma, Pauro akataura mazwi akanaka zvikuru ipapo, akati kudii? Ini ndaiva mupenyu kare. Ingoti kuna ari pasaidi pako, Pauro ari kutanga ari mupenyu kare. Tsokorodzai. Ini ndaiva mupenyu kare. Wanga uri mupenyu Pauro iwewe? Kunze kwomurayiro. Uri kunze kwomurayiro. Saka Pauro anongona here kutiudza kuti akamborarama murero usati wavapo. Hatiti murero wakapuwa Israel achibuda Ijipita. Yes. Pauro akazvarwa manje manje apa. Angatitaurire kuti anga ari mupenyu kunze kwomurayiro. Akamborarama here before the law. Saka aitaura kuti kudii? Ari kutaura kuti ndakanga ndiri muna Mwari, ndiri mupfungwa yaMwari kare. Yes. Nekuti kuti ndiponeswe Mwari haana kuita zvokutsvanzaridzira kutsvaga vokuponesa. Ndakazivikanwa kare, nyika isati yavambwa. So in the mind of God, I was alive. Tangidzai. Ini ndaiva mupenyu kare kunze kwomurayiro. Kunze kwomurayiro ndaive mupenyu. Asi mutemo uchizosvika. Murayiro uchingosvika. Zvivi zvikamuka. Ndokubva zvivi zvamuka. Ini ndikafa. Ini ndokubva ndafa. Zvinokutaura kurudzi kwakarezo. Munhu angatenderwa ungatende kuti Pauro akambofa. Nawe Pauro. Hanzi mutemo wakanga wauya ka. Ndokubva zvivi zvangu zvamuka. Indobva ndafa. Funzai pasati pakuti vhesi waiziva here? Uri kuonera kuti ari kungotaura bedzi kuti ukangowana bedzi murayiro uri kubva wafa. Yes. Murayiro ukangoparidzwa bedzi unobva waita sei? Wafa. Ndosaka akamboti minister of death pachapter 3 ya2 Corinthians. Okay. Alright. Saka taziva kufa handiti? Funzai pasati pako kufa wako kuziva here? Chiendai paverse 12 ya Revelation 20. Taida kuzoti vakanga vakafa small and great. Vakasikomira sei pamberi pake, ivo vakafa. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe. Nyika handiti yakanga yatiza zvayo kare. Yes. Nyama yakanga yadonhaka. Kwasara mitumbi yemweya. But mitumbi yemweya, mimwe yakafa, mimwe imhenyu. Handiti? Mumwe miviri yemweya yakafa. Nekuti haisati yanzwa shoko rechokwadi ikaponeswa. Yakafira muna Adamu. Haisati yamuka muna Adamu kupedzisira. Asi mimwe mweya yavanhu imhenyu ndayakamutswa naKristu kubva kuvakafa. Yes. Bhuku dzikazarurwa. Zvikanzi vamira pamberi pake vakafa kudaro. Ndokubva zvanzi chiitai sezvenyu. Vaya vairamba kuverenga mabhaibheri ekumasowe vaya. Musi uyu richavhurwa uripo. Hausi kuzoramba kuti rivhurwe. Handiwazvoonawo. Ungaramba hako kuvhurwa kwebhuku nekuda kwetebhenekari yako ine nharo iyi. Musi waari kutonga nyika hakuna achati musavhure bhuku. Dzichavhurwa madzibaba varipo. Yes. Yes. Neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Zvikanzi dzanga dzakawanda bhuku dzacho. Asi pane imwe inonzi yeupenyu yakabva yavhurwa bhuku iyoyo. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku. Vakafa kudaro vakatongwa. Vakatonzwa kutongwa kwavo. Vakafa kudaro. Havana kumutswa kuti vatongwe. Vakatongwa vakafa. Yes. Yes. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri. Zvikanzi ocean ikanzi shamani. Wakafa une vakafa vangu vawakachengeta. Buritsa. Nokubva vakafa vabuda mugungwa so vakariliswa negungwa. Yes. Nerufu neHadesi. Rufu rukaburitsawo vakafa vakanga vari marhuri. Rufu runotori nevanhu vari rwakachengeta. Zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Uri kuona kuti rufu harusi rwokumochari ruri kunewauro. Anotoriko munhu anonzi rufu. Yes. Akarilisa vaanga akachengeta. Chii chimwe chakaburitsa vakafa? Hadesi. Hadesi ikaburitsawo zvakare. Mweya yavanhu vaya vaifa panyama. Sezvakaita vapfa vanonzi Reverend vandanga ndichitaura vaenda kuHadesi izvezvi.
ndavanga vachizviti Mwari ndaReverend ndakazvitaura kare izita raMwari. Amen. Saka Mwari vafava vatoenda kuHadhesi izvezvi. Yes. Kana Jesu auya kuzotonga nyika, yeo ndiyo inonzi Hadhesi. Yes. Ndokunoenda mweya yevanhu vanenge vakafa vasati vafa. Kana vazofa vakafa vanoenda kuHadhesi. Amen. Saka vanenge vari vakafa vazofa vanoenda kunochengetwa neHadhesi. Yes. Kana Jesu auya kuzotonga, Hadhesi chatendai munotongwa, makafa kudaro munonotongwa. Amen. Saka kana munhu anga asina kuponeswa anga akafa. Kana tikazoona tebhenekari yadonha yaparara yapera, isu vanhu panyama tinoti afa. Izvo Mwari anenge achiti anga akafa karewo. Saka ndewakafa afa hake. Saka Jesu anoti anotenda kwandiri haachafa. Yes. Aisataura tabhenekari. Tabhenekari yakagadzirwa kupera, handiti tazviparidza kudhara. Chaaiti anotenda kwandiri haachafa. Ari kutaura mweya uri mukati uri kuvandudzwa, iwoyo hauchaita sezvawo, hauchafa. Saka palisti revakafa vari kuuya kuzotongwa vakaponeswa havapo. Mazvionawo pauya kuzotongwa vakaita sezvavo, vakafa. NeHadhesi ikatendai munotongwa. Yes. Ndobva vauya vakafa kudaro vakamira pachigaro chake chekutonga. Yes. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvakakandirwa mudziva romoto. Zvikanzi iwe Hadhesi wanga wakachengeta mweya yevanhu vakafa kuti ndigozovatonga ndavawana vari mauri. Handiti wavaririsa ndavatonga. Kana vapedza kutongwa vakabuda muHadhesi, havadzokere muHadhesi. Hadhesi racho richatongwa futi. Yes. Wanga wakabata mweya yevanhu vakafa nekuda kwii. Hadhesi hausisina nzvimbo pano. Yes. Ndokubva Hadhesi raiswa mudziva romoto. Hadhesi yacho Yes. ichaiswa futi mudziva romoto. Amen. Yes. Ndiro rufu rwechipiri. Ndo rufu rwechipiri. Saka anenge akafa obva aiswa mudziva remoto onofa the second time. Yes. Anenge akafa asi anenge afa achifa ari mupenyu. Kutsva ikoko kwaunenge uchiita uri mudziva romoto ndo rufu rwechipiri. Unenge uchiramba uchitsva wakafa asi unenge usingafi. Nekuti palevho yekunge usina kuponeswa unenge uri palevho yekufa. But mweya iwoyo hausozonzi wafa zvekunyarara wonzi waparara. Ucharamba uchitsva nekusingaperi. Yes. Ndo rufu rwechipiri irworwo. Yes. Hallelujah. Amen. Chii chaitika? Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu, wakakandirwa mudziva romoto. Ini ndinofunga kuti Mwari anofanira kuti atibatsire. Nekuti nguva yese iwe unenge uchizotadza kudzitsanangura nekudzibatanidza. Ini basa rangu nderekuti ndikubatsire kudzitsanangura nekudzibatanidza. Handisiri muridzi wadzo, ndakatodzwana dziripo. Safunga kuti ndiri kuparidza vanga iraisi yangu. Dai yanga iri yangu ndikanoenda wane bhuku randakanyora. Handisi ndakanyora bhuku iri. Amen. Sambogumbuka zvavo. Hanzi vakafa vakatongwa maringe nezvavakabata. Ndobva Johani ati ini nangu handiri kunyeperai. Maonero andakazonyatsoita nyaya. Chikonzero chavakaisirwa mudziva romoto haasi mabasa avo. Vakashayikwa, vakawanikwa vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Amen. Zvese zvembanje dzamakaputa iyo haisiriyo nyaya. Chokwadi kunyatsokutaurira chokwadi. Kuti ndinyatsotsvaga chikonzero chapinzirwa vanhu mudziva romoto. Handina kuona pfambi yekumaavhenyuzi. Ndaona kuti papachitsvagwa mazita evanhu mubhuku reupenyu. Ndokubva raguti rashayikwa. Ndo chandazoona chaita chikonzero chaaiswa mudziva romoto. Zvekutanga kwake Zayo chaizvo anga achitoriwo murapamhuru wemunhu ari kuenda kudziva romoto. Chinzwa kuti rakanyorwa riini bhuku reupenyu. 17:8 dzaRevelation. Ndiri kufunga kuti inini munhu anga akanyorwa mubhuku ka akazoita musikanzwa akadzimwa. Takakura tichinzwa rakanyorwa rikadzimwa mutsamba, rakanyorwa rikadzimwa Mwari ane rabha shamwari.
rako zita iwe hamuna, mutsamba rako zita iwe hamuna, mutsamba rako zita iwe hamuna. Vakotsemura vakapfeka magehanzi dziri vabati vevhangeri, vabati vaJehovha. Ndatsvaga ndashaya rako zita iwe hauna mukoma. Watsvaga iwewe mubhuku reupenyu, iwewe watsvaga zita rangu iwewe mubhuku reupenyu. Saka vanhu vakatiparidzira kuti unogona kudzimwa ukaita mawara. Hamuna kuzvinzwa here? Ndikutaura nyanyowani here vadikani? Kana wakazvinzwa semudzaroko rwako. Takaudzwa kunzi Mwari bhuku, ukarasika rinodzimwa, ukadzoka ronyorwa futi, zvekuti Mwari ari pabasa achingonyora achingodzima. Bosi isusu kurasika kwedu torasika muchokocho. Muna January mega Mwari akaigadzira imwe rabhanyowani yekutanga yakapera. Imagine nekuwanda kwatakaita, ukatenda onyora, ukahetuka odzima. Saka uri kuchituka mbonyorwa so ombodzimwa kudai, zvekuti uri kumazanga kupinda kwako deni. Uri kungonamata da kuti pandinozofa dai ndikafa ndisati ndadzimwa. Zvino nemusvaba wako waunoita, ukaputa fodya wodzimwa, ukakecha nzenza wodzimwa, ukanyepa wodzimwa. Hai, pana achapinda denga here ini? Saka Mwari ari pagraft, haana zororo yekuramba achingonyora. Isu takabva kuZaija tanzi kana munhu achitendeuka anoti ndinogamuchira Jesu sashina muponesi wangu, ndidzime mubhuku rerufu mundinyore mubhuku reupenyu. Mwari anototuma nevanhu vaakasika kunyora mubhuku reupenyu. Mwari akazorora so onzi naGabriel pamusoro ichakamira. Rodi ari kumusarabani, ari kukumbira kuti mumbotora peni munyore zita rake mubhuku yenyu. Anenge atendeuka kumusarabaniko. Mwari oti ndaida kumbopedza kutaura zvonzi manje ari kutokumbira izvezvi, ndomboziye kutaura. Nyorai zita remwana unozokanganwa. Ombera Jesu maoko. Takatombozvitenda, tikatombozviparidza tisati taponeswa. Tisati takunzwisa vhangeri taimbozvitendawo izvozvo. Pfuma iwewe kuti waimbozvitendawo izvozvo. Ini ndiri kubvuma kuti ndaimbozvitenda. Ko hapana asina kumbonge ariko kakuhereso. Hapana asina kumbokupinda kumatoto enjivawo. Patiriko tese. But mubvunzo ndewekuti bhuku reupenyu rinonyorwa nyorwa here richidzimwa-dzimwa? Rinonyorwa rini? Imi musati maverenga vhesi yenyu imi 17:8 dzaRevelation. Imbodzokorodza vhesi yamaverenga. Toda kuona bosi nguva yese tachifunga kuti mabasa edu ndo achatipinza mudziva romoto. Because vanhu vari kufa mweya yavo isina kuponeswa. Mweya iyoyo iri kuenda kupi? kuHadesi. kuHadesi ndokwa ichabuda ichiuya kuzotongwa. Yatongwa yozoenda kudziva romoto. Saka tanga tichinzwa kuti vakatongwa maringe nezvavakaita sei nezvavakabata. Isu ndobva tafunga kuti aha, ndofunga injuga dzavaitamba dzavakatongerwa vakaenzi ngavanopiswa. But Johana azoburitsa rimwe mandiragora rinorwadza chavakazoisirwa mudziva romoto chi. Yes. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu, wakakandirwa mudziva romoto. Dai achinzi akaiswa kana kuti akagadzikwa zvanga zviri nani. Kukandwa hakuna kunaka vadikani. Amen. Saka ndo pane nyaya yeduka palapo. Saka ndofunga vhakeri yanhasi inonzi bhuku reupenyu. Because munhu ari kuiswa mudziva romoto ari kunzi awanikwa. Hati mazvinzwa? Hanzi munhu akawanikwa asina kuwanikwa mubhuku reupenyu. Unenge usimo mubhuku reupenyu asi wawanikwa. Unowanikwa usimo. So dai zvaigona kuti paanodzoka ushayikwe iwewe, waigona kutopukunyuka. Zvino pakushayikwa manje hapaite, munhu wese achawanikwa. Jesu akati paMathew 25 marudzi ose achaunganidzwa pamberi pake. Ipapo safunga kuti mandevere nemachawa inzi marudzi ose.
kana Mwari achitaura zvamarudzi haasi kutaura madialects, malanguages namaraces. Aiwa, marudzi ari kutaurwa marudzi ezvinamato. Jesu wakanzi uri mupurisita nekusingaperi werudzi rwaMerikizedheki. Saka isu kana taponeswa tinobva taitwa verudzi rwaKristu, ndiro rudzi ruri kurehwa. Kana watenda vhangeri unobva waita werudzi rwevhangeri iyoyo, unenge uri werudzi rwaGuti, werudzi rwaMagaya, werudzi rwamakandiwa. Saka pari kunzi marudzi ose havasana shumba nyamuziva vari kurehwa. Zvitendero ndamarudzi enyama ari patebhenekari pamunhu wekunze ndiyo wacho anenge apera. Saka rudzi runenge rwasara runenge ruchitsvagwa pamunhu wemukati. Rudzi rwemunhu wemukati, rudzi rwekwaKristu, rudzi rwekwaTudo Bismarck, ndo marudzi achaungana pamberi pake. Mutenhesani wanenge aora, madhuve vanenge vaora, humadhuve hwese hwauinawo uri panyama. Mukanya vanenge vaora, nzou vanenge vaora, umba vanenge vaora, kurundoro vanenge vaora. Ari kutsvagwa rudzi rwake ndiwe mukati. Muri kuda kuverenga vhesi 17:8 dzaRevelation. Hanzi anenge awanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu ndiye achaiswa munzoro moto. Tinoda kuzoti anenge ashayikwa nemhaka yei? Isu tinoda kuti rinyorwe kana zvichibvira zita rako rinyorwe manheru ano. Haudi here? Bvunza ari pasaidi pako. Haudi here iwewe kuti dai zvaigoneka zita rako manheru ano chaiwo rinyorwe? Tomukumbira here kuti nyorai murume uyu mubhuku yeupenyu. Tinenge takuda kutanga tatsvaga kuti tine mvumo here yekuti tikumbire maamendments, ma-alterations. Amendment bill statutory instrument 116 tinobvumidzwa here? Saka hazvidi kuti tibvunzane kaizvi. Handiti zvanzi hazvisi kuda kuti tiite confer with the flesh and blood. Saka toda kungotsvaga bedzi kuti orai ndashayikwa mubhuku reupenyu ndichaiswa munzoro moto. Rakambonyorwa rini? Ndine contribution here inini pamusoro pekunyorwa kwangu kana kusanyorwa kwangu mubhuku reupenyu? Do I have a contribution? Do I have a choice? Yes. Saka charamba akaparidza sarudzai Mwari wamakuda. Dati sarudzai Mwari wamakuda. Akaimba sarudzai. Saka uri kunzi usarudze iwewe. Uda kunamata Mwari here kana kuti haudi? Uda kusarudza kuti onyorwa here mubhuku kana kuti haudi? Idhokudzirinyira charamba wekwamutoko. Saka rumwe rudzi kairwo akatotanga rudzi ipo paya. Iyi vhesi bhuku reupenyu rakanyorwa rini? Peni yacho ichipo here? Hatidaro yakaraswa here peni iyoyo? Yes. Chikara chawaona chaivapo hachisisipo, choda kukwira chibva mugomba rakadzika kundoparadzwa. Yes. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Aha! Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Tangidzai vanogara panyika iyoyo. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Rakanyorwa rini? Kubva pakusikwa kwenyika. From the foundation of the world. Vachashamiswa kana vachiona chikara. Saka bhuku reupenyu harichanyorwa, rakapedza kunyorwa. Amen. Hapana munhu akamboriona richinyorwa, nekuti rakanyorwa kusati kwaane munhu. Amen. Rakanyorwa before
the foundation of the world. Zoreva kuti unotouya urimo kare kana kuti usimo. Yes. Ndokusaka Paulo pa 7:9 dzavaroma ati ndaibva mupei murayiro usati wavapo. Yes. Ari kutiresa kuti alright chakasaka nditende shoko tandiri mubhuku. Amen. Saka tinenge takuda kunodzokera back to doctrine of predestination. Kuti vanhu vakato pawaitoita urombe hwako hwese huya neumbavha hwako hwese huya, Pauro aitombozviitawo, aitombotambudza kereke achiita urabishi hwake, asi Mwari aitoziva kuti ari kuita zvake urabishi mubhuku arimo. Nekuzara kwenguva achasangana neshoko agoritenda agorarama mariri. Yes. Kana wanga usina kunyorwa unenge uchiitawo urabishi hwakaitwa nemunhu wese, zvekuti wakaba wakabvisa nhumbu, wakanyepa, wakauraya, haisi nyaya, hazvikuendese kuziva romoto izvozvo. Chinokaundwa ndechekuti wazopiwa here vhangeri yemwanakomana inoponesa vakanyorwa mubhuku yeupenyu. Amen. Vakanyorwa mubhuku kudaro vanotarisirwa kunzwa shoko remwanakomana voritenda. Kuti varitende vega vagone kuritenda. Akavanyora mubhuku yeupenyu akanzwa richiparidzwa, ari haraire ari kuparidza kuti aparidze, anobva activata kutenda muna akanyorwa mubhuku yeupenyu. Akanyorwa mubhuku yeupenyu oti kuzvairi vhangeri yechokwadi, ko ndani chitenda chii nhai, ko ndani chinamata sei nhai, ko ndani chirarama sei nhai, matendero angu haasiriwo kani, maparidzirwa ariri kuitwa haasiriwo kani, manamaturo andichiita haasiriwo kani, mararamiro andichiita haasiriwo kani. Ndakutenda zvangu ini, shoko iri ndore chokwadi. Obva atotenda kudai, ototanga kurarama muvhangeri, haachadzokera kumabasa ake etsvina, akuchengeteka muvhangeri yaatenda. Asi kana usimo mubhuku yeupenyu, itsaidza ucharamba kutenda, ucharamba kugamuchira shoko, kwete nekuti iwe wakaoma musoro, wakaomeswa mwoyo. Chakasaka usatende, uyo anovhura vanhu kuti vatende haasi kuda. Chikonzero chiri kusaka asingade, haana kukunyora mubhuku yeupenyu. Saka akakuti utende achakuisepi. Ombera Jesu maoko. Asi zvaunogona kuita, unogona kunyepera kutenda. Asi haugare mushoko rinokurapira. Ndaitaura kuchechi rimwe zuva ndikati pane chinhu chinoshamisa chakaitwa naMwari. Shoko raMwari rakagadzirwa senhunguru mbishi. Kunze kwokunge watonzi nen'anga ukadzitsenga unopora, hakuna munhu anoita chivindi chekutsenga nhunguru mbishi kana nhengeni mbishi. Hazvidi. Kunyange ukafa nenzara sei dzakazara nhunguru dziri mbishi, hautraye kuruma. Ndodhizainirwo yakaitwa chii? Panga iri rakadhizainwa richisvota, richibhohwa, richigumburisa, richirarisa. Kana usina kunyorwa mubhuku yeupenyu, haugare. Unobhotirana kuti tombonyora manotsi, unozongoerekana wakuWhatsApp. Rino unoita churungurira. Ukanzwa munhu achifara zviri kuita vamwe vari kuona apa. Nebhurendi dzako dzauinadzo shoko hariite. Unowirirana neni kuti une nguva yawaiverenga bhaibheri, uchingoti ukangoda kuriverenga so waizongoverekana waakumuka kuma10 watokotsira. Kuti urangarire kuti waiverenga bhuku iri hauchaziva. Ndo madhizainirwo arakaitwa. Mwari akarigadzira richisvota. Saka uchiona kuti even ukati ndauda kuteerera sermon paTV, vanhu vanga vachiona TV vanobuda. Havati chiregai tione sermon tozopfuurira mberi kuona movie. Vanoti chiona isermon, kana mapedza mozotideedza toona movie.
Amen. It is how God designed the word. Rakadesignwa in such a way. Ndokusaka makaona pa Exodus 12 musi wakadyiwa Paseka, Mwari akatibika chingwa chisina yeast. Ukabikirwa flour iri plain isina yeast, haifute. Chinoita kunge chigoko chesadza so. Yes. Unodya chichiti kakararwi. Mwari akati idyai nyama yegwayana. Ndobva varambidza kuisa sauti. Hazvina mhosva nyama yagotywa sei. Kana pasina sauti hainake. Ndokubva ati munoisa mashizha anovava. Ipapo mutumwa worufu achauya pakati pousiku. Rega kudya uone kuti unosara. Kuti unorambidzirwei kuisa munyu, nyama inodyika here zvika moto wadya isina munyu kudaro. Yes. Mwari achiparidza kusvota kunoita vhangeri. Rakadhizainwa rakadaro. Amen. Unganyepere kuda musikana usingamude. Ukanyepera kuda musangano usingaude. Ukanyepera kuda nyika chaiko usingaide. Yes. Asi chinhu wani chausingagona kunyepa kuda shoko raMwari. Amen. You cannot fake that. Yes. Funzari basati unoride. Kanisimuke wakagara. Haugona kunyepera kuda shoko raMwari. Azvite. Azvite. Vamwe vanobva vatonyatsa kutaura kuti haizvi shoko rako iri handidi. Asi vamwe vanoti tichamboramba tichiteerera. Ukazobvunza kuti wakateerera unzwa kuti handisati zvangu ndikushaya nguva kunyepa. Nguva yekuita mweya uri kuiwana sei? Uri kushaya nguva yekunzwa shoko raMwari. Hausi kuenda kutoileti here iwe. Pane munhu angashaya nguva yekunzwa shoko raMwari panyika panapa. Funzari basati hausi kuenda kutoileti here iwe. Saka nguva yekunzwa shoko raMwari unoishaya sei? Izvo zvauna kudya makuseni. Inguva iya unotora uchidya lunch kana breakfast. Unoshaya nguva yekudya chikafu chemweya. Zvese zvekunzi ndikushaya nguva izvi kunyepa. Yes. Haidyike nyama yegwayana, haina sauti inosvota. Amen. Zvino vakanzi idyai, vakanzi musasiye idyai kusvika yapera. Ichisvota kudaro shamwari panopera mutumbo wakadai wegwai. Iwe nadzimayo ati unotoda nyama stereki. Tikatora gwai tikaruuraya, tikadeedza iwe nadzimayo kune vanhu. Unoti yakanaka, yogotywa. Ukadya mapisi matatu mana, unonzwa dumbu rako kuti imbonumwa mvura pishani. Asi kana isina sauti, unenge watogara usingade kudya. Unongotereka ini kudya zvechirango. Wozoona wakuti ndaguta ndopedzisa mangwana zvonzi haisi kusara baba. Hapana zvemangwana, kutongorova kutika yapera. Saka ndo manyorerwa arakaitwa. Rakanyorwa bhaibheri rikaparidzwa richitozikanwa. Kuti mugozoti shoko rakunaka, hunge mapiwa kutenda nemuridzi weshoko. Yes. Hunge zvakare mapiwa dudziro naMweya Mutsvene. Mukashaya dudziro, moshaya kutenda. Never. You will never love the word of God. Amen. Saka vakawanikwa vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Bhuku yacho yobveranzi futi yakanyorwa nyika isati yavambwa. Zvino kana yakanyorwa nyika isati yavambwa, aripo here munhu panyika pano angati kuna Mwari pamusoroi imbonyorai futi? Kana kuti aripo here munhu angati maranga andimude dzimai marange mubhuku yeupenyu? Zvinoita? Kwete. Vangani vakanga vari vaFarisi pamazuva aPauro? Hope hundreds of them. But muFarisi mumwe chete akapiwa kutenda shoko raMwari. Kutenda kwakapiwa Pauro. Ndiye anga akanyorwa mubhuku yeupenyu. Amen. VaRevhi vanga vari vangani mazuva aBhanabhasi? Asi ndiBhanabhasi bedzi akatenda, akakanda magemenzi eurevhi, akajoina ana Peter, vamwe vakasara nechirevhi chavo. Amen. Vanhu vese vari kuona vari kuramba shoko raMwari havana kunyorwa mubhuku yeupenyu. Havabatsirike, hazvidi prayer. Amen. Alright. Saka ndakuverengerei mavhesi mamwe mana. Taverenga 1 inotaura kuti vanhu vari kunyorwa mubhuku yeupenyu nyika isati yavambwa.
asi Revelation 20 yakatiyo vanhu vese vakawanikwa vasimo ndo vakaiswa mudzoro moto. Saka ndoda vanhu vaviri panapa. Uyai baba, uyai muepinda mukati muchana. Mirai pasaida. Ndakudemonstrata nyaya yebhuku reupenyu. Nyika isati yavambwa imboendei kumashure. Mene kumashure. Saka hapana munhu Mwari arega. Handiti? Tuna peni, tinayo. Handisi kunyora mazita evanoponeswa. Ndiri kuita drama rezvakaitika. Usazoti ndinyore iwo. Kana vanhu vachitenda kuti magaya anogona kuuya akatakura Mwari kubva kuNigeria kana kuIsrael, vanotadza nekutenda kuti mumwe achati ndinonyora mazita evanhu. Handiti maMormon, maLatter Day Saints vanozviita. Vanoti even mumaoko vakafa vasingatende, totaura naMwari akavanyora vafa kudaro vakatotransfer kubva kuhell vakaenda kudenga. Hauzviziva izvozvo? Hauzviziva kuti unogona kubhabhatidzwa muzita ramaoko vakafa kuChurch of Latter Day Saints uchida kuti vabve kumoto kana chero kwavanenge vaiti vari? Hati zviri kuitwa munyika muno. Saka tofunga namakandiwa vasati vanyatsoigaya strategy iyoyo. Imagine kuti kana vachigona kupromisa kuti ukandipa mari unoita imwe mari, vachitendwa kanjani vakati ndapuwa kopi naMwari ndinyore vanhu vanoda kupinda denga. Unoita mari, ndikutokupa imwe business opportunity. Ndikutokupa business strategy. Unoita mari isikaite ukatanga kuti tiri kunyora mazita evanhu vanoda kupinda denga. Bhuku reupenyu ndapuwa blank book, kana razara ndoritumira. Posanyangora ari kuti ari kureceiva maphone calls kuna Mwari. Saka varume ava vari vaviri, mumwe anorepresenta vari kuponeswa, mumwe anorepresenta vasiri kuponeswa. But nyika isati yavambwa, ndazvanzi bhuku rakanyorwa before the foundation of the world. Saka pasati pane munhu Adam asati asikwa naEve, hapana atatadza. Satani asati akandwa pasi, asati apanduka. Mwari ndobva ati ndipewo bhuku rangu. Ndobva anyora. Ndobva anyora mazita ake. Ndobva ato ndapedza kunyora mazita evanhu vanopinda denga. Ndobva ati right, Kristu ita kuti nature itange kugadzirwa. Kana wapedza kugadzira nature wogadzira vanhu. Ndobva Kristu agadzira vanhu, ndobva agadzira Adam, ndobva agadzira Eve. Vagadzirwa kudaro zvikanziberekanai. Mwari achivati vaberekane, vakatotanga kuberekana. Adam abereka Cain, wabereka Abel, wabereka Seti, nevamwe vazoberekwa kumashure. Seti ndobva abereka Enos, ndobva abereka Cainani, ndobva abereka Mahalalel, ndobva abereka Jared, ndobva abereka Enoki, ndobva abereka Metusela, ndobva abereka Lamek, ndobva abereka Noah, ndobva abereka Shem, Ham naJafet, ndobva abereka Afraxad. Ndobva varamba vachiberekana kusvikira pandiri iwe neni nhasi. Vanhu vese vari kusikwa vachiberekwa vachiuya, havasi vanhu vari kungoerekana vaberekwa. Mwari oti uyu abereka mumwe mwana anonzi ani, zvikanzi anonzi Peter, zvonzi makorokoto panyika pane munhu munyowani. Havasi vanhu vari kudhisaidha kuti pauye vanhu panyika panapa. Mwari ndiye akadhisaina procreation. Vanhu vari kuberekana pachitouya vanhu vakatenderwa kuuya. Saka uchiona dzimwe mimba dzinobva, dzimwe hadzibate, dzimwe mwana anobva achizvarwa padelivery yebhedhi. Anenge akatozikanwa kuti haafaniri kurarama. Kungopotsa auye ikoko ndokwakuchidiwa. Template racho rakagara riripo. Adam asati asikwa. Right, vanhu vauya panyika kudaro. Ndobva Jesu anzi ngariparidzwe vhangeri yake. Vaya vakanyorwa mubhuku vaya ndo vari kuda kunzi vanzwe vhangeri yauya. Yavinga vakanyorwa mubhuku vanotozikanwa. Vobva vanzwa shoko raMwari, vopuwa kutenda naakavanyora. Akavanyora ndiye anovapa kutenda. Zviri kunzika? Akavanyora ndiye anovapa chi? Kuti vatende shoko raaunza. Iye ndiye akavaunza kuti vazonzwa shoko, ndiye aunza futi shoko. Obva aunza kutenda kuvanhu vaakaunza, vaaunzira shoko kuti agovaunza kwaari. Right. Chiuyai muri vaviri panapa. Judgment day, uyai mumire pamberi pamambo. Jesu obva ati right,
ndofunga mungangoda henyu mukangozvidetsa mukavhirikidzana mukaitirana godo neshanje pamusoro pekuti anopinda denga ndiani kana kuti ndiani asiri kupinda. Amusanitsani, hapana anobatsira mumwe pauviri hwenyama. Zvandakaita vana, ndakati tisati ndakuunzai panyika ino, ndakanga ndine bhuku ndofunga mamusati mariona, iri ndiro bhuku rachona iri. Saka ndofunga munogona kuona mazita evanhu vandakanyora, ndo vandaida kuti vagozouya kuno kwandoda kuti ndiende kudenga. Ndofunga kana ukaona kuti zita rako harimo, rega ndione toni page, pane imwe page yandasati ndatarisa mazita kaya evanhu. Alright, ndofunga muri kuona kuti hamuna mazita enyu. Saka kana musimo kudai muso isign yekuti uko hamusi kudiwa. Saka pakanyorwa bhuku makatozikanwa kunzi muchauya pano musimo kudaro, makatouya panyika musimo mubhuku. Hamuna kutadziswa kuuya panyika nekuti mubhuku hamumo, makatouya panyika, makabvumidzwa kuuya kubhuku musimo. Saka tine nzvimbo yatakagadzirira vanhu vakadaro. Vanhu vasiri mubhuku vane nzvimbo yavo. Ngatidzokerei manje kuvhesi ya Revelation 20. Yes. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu, wakakandirwa mudziva romoto. Kana zvadai, kune vanofanira kukubatai okukandai. Saka muchakandwa nechikonzero chekuti ndofunga muri kungoona ina ndakuvanga mameka makai andakuvenga mubhuku hamumo. Ndofunga muri kungoona handiti panari aona zita rake hamuna, kwewo zita rako rimo zvonzi hamuna, zvonzi handima zvona. Saka nekuda kwokuti zita rako harimo haudiwe kudenga. Asi musanetseka zvenyu, hamusi stranded, nyika yatiza zvayo, asi nzvimbo inoiswa vasima mubhuku iripo. Ikoko hamugadzikwe, munokandwa. Saka uri kuona here kuti kana bhuku rakanyorwa before the foundation of the world, iwe uzonzi wawanikwa usina kunyorwa, mhosva yekushayikwa kwemubhuku ndeyani? Hai baba, mukashayikwa mubhuku anofanira kuti abvunzurudzwe panyaya iyoyo ndiani? Nekune mhaka yei? Hamuna kuteerera zvona achitaura. Baba, mhosva yekushayikwa kwemubhuku yeupenyu ndeyei? Akanyora bhuku hana kundinyora. Saka mhosva ndeyani? Inoshayikwa mhosva nokuti uyo akangoregera kunyora nekuda kwake. Hapana mhosva, because bhuku harisi kunyorwa nefofa-fofa. Muridzi wenzvimbo ndiye muridzi webhuku, ndiye muridzi wenyu. Saka anodecida kwaanoda kuisa vanhu vaakasika. Saka vaanoda kupinza denga akavaisa mubhuku, vaasingade kupinza denga haana kuvaisa mubhuku. Saka hapana mhosva. Imi muri kuti makatadza kutenda ndokusaka musina kunyorwa mubhuku. Muri kureva here kuti mukatanga kutenda izvi zvimuchanyorwa mubhuku? Tora nzvimbo yenyu. Hapana stage in life ichaitwa revision kubhuku. Tatida kupa mavhesi mashanu, ndakupai 1, endai pa 13:8 the Revelation. Toda kupai 5 mavhesi anotaura kuti vanonyorwa mubhuku yeupenyu kana kuti vanoponeswa vakazikanwa kare nyika isati yavambwa. Revelation chapter 13 verse 8. Zvinoshamisa kuti nyaya dzakanyorwa pa 17 verse 8, 13 verse 8. Zvinoshamisa izvozvo. Yes. Vose vanogara panyika, vose vanogara panyika vachanamata the antichrist, ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku gwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Havana kunzi vanovhengedzera ndosaka vachinamata chikara. Hanzi chikonzero chinosaka vhangeri yaSatani itendwe, inotendwa nevasima mubhuku yeupenyu. Amen. Asi tese tine bhenge taitenda, tozonzwa vhangeri yechokwadi, vakanyorwa mubhuku yeupenyu, voita transfer, voita repent, voitwa converted, voitwa translated, sezvinotaurwa naColossians 1:13. Inoti
he has delivered, he has translated us into the kingdom of his dear son. Yes. He delivered us from the power of darkness and he has translated us into the kingdom of his dear son. Translation kubviswa mune imwe form uchiiswa mune imwe form. Saka zvakaitika before the foundation of the world. But ivhesi yechipiri tikuda vhesi yechitatu 25:31 tamateo. Vhesi yechitatu imateo chapter 25 verse 31. Vhesi yakanaka kuti Jesu aitaura uye zvakare akataura state yaari kuuya nayo. He is coming with his glory, ari kuuya achityisa. Kana mwanakomana wemunhu achiuya, yes, zvino kana mwanakomana wemunhu achiuya nekubwinya kwake navatumwa vose vanaye, uchauya nechigaro chake, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya. Haichinje even yataurwa naJohani, yataurwa naPauro, ndiJesu ari kuitaura, haichinje vhangeri ufunge. Amen. Iri kutaura kuti uchagara pachigaro chake cheushe. Hapana ari kupesana nemumwe ipapo. Mweya uri kuprofita uri mavari, mumwe chete mweya waKristu. Amen. Yes. Namarudzi ose achaunganidzwa pamberi pake. Ndapenge nditsanangura marudzi kuti haasi marudzi evaZezuru, marudzi eMandevere, marudzi eMachina, marudzi emaJapanese, maKoreans. Aiwa, marudzi emweya, nyama inenge isipo. Ndiyo ine race, ndiyo ine language, ndiyo ine dialect, ndiyo ine nationalism, ndiyo ine tribalism. Yes. Uchavaraura semufudzi unorara makwai nembudzi. Oisa makwai kurudyi, uchaisa makwai kurudyi rwake. Oisa mbudzi kuruboshwe, dzikuruboshwe. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, Ishe uchati kuna vari kurudyi. Achataura kune vari kurudyi, vakanyorwa kare mubhuku upenyu. Toda kuti zoti vanoponeswa nekuti vakarega fodya here, vanoponeswa nekuti vakasiya masmall house here, vanoponeswa nekuti vaibvisa chegumi here. Chii chinosaka vapinde muzororo rashe? Uyai imi makaropafadzwa naBaba. Ndokubva ati uyai kuno vari kurudyi. Zvikanzi chinosaka ndikudanei makaropafadzwa naBaba. Manzwa mataurirwayo? Yes. Makaita sei? Hamuna kunzi munonyengetera zvikuru, munotsanya zvikuru, muri kudanwa nekuti makaropafadzwa naBaba. Yes. Indava Mugare nhaka yeushe. Aha, uyai mugare nhaka yeushe. Nhaka iyi takaiwana sei? Wakagadzirirwemi. Wamakagadzirirwa kubva pakuwambwa kwenyika. Kubva pakuwambwa kwenyika. Ombera Kristu maoko. Nhaka vakaigadzirirwa rini? Kubva pakuwambwa kwenyika. Amen. Vhesi yechina, Ephesians chapter 1 verse 4 and 5. Iyo haisiwe iyo mushonga. Hauparidze predestination ukasiya Ephesians 1, 5, 4 and 5. Unenge uchimhanyire? Haisarizvi? Yes. Yainyorerwa vaEfeso, vaIdheni ndo vari kunyorerwa tsamba iyi. Zvikanzi kudii? Sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa. Ombera Kristu maoko. Akatisanangura rini? Nyika isati yavambwa. Yes. Kuti tive vatsvene vasine mhosva pamberi pake. Murudo. Akatitemera kare kuti naJesu Kristu titwe vanakomana vake. Mazvita takasanangurwa, tikatemerwa. He has chosen us. He has predestinated us. Hallelujah. Alright, ngatiende kuvhesi yekupedzesera pa. Ndokumbera ndikupe mamwe maviri. Ndokupa 7. Because pane dzimwe dzakanaka dzandofuna kukupa ifuti. Usarambe. Dayanga iri nyama ndikatokupa imwe piece ungadai uchiramba. Romans chapter 8 verse 29. Haingasarika iyi. Nokuti vaakaziva kare ndivo vaakatemerawo kare. Kuti vafanane nemufananidzo womwanakomana wake. Kuti ave dangwe pakati pehama zhinji.
avo vaakatemera kare ndo vaakadanawo, vaakadana ndo vaakaruramisawo, vaakaruramisa ndo vaakakudzawo. Saka iwe ungati shoko rinoti Mwari wakada nyika nekudaro wakaipa mwanakomana wake kuti ani kana ani anotenda kwaari. Pari kunzi ani kana ani. Haleluya. Ivi muri kutaura sei kuti vanoponeswa vakazikanwa kare kana pakanzi ani kana ani? Clue iri pavhesi ya John 3:16 ndeyekuti anotenda kwaari. Hapana kunzi ani kana ani anoda hake kupinda denga. Pakanzi whosoever believes. The question is, who is it that is going to believe? Amen. Ani kana ani anotenda. Iko kutenda kwacho kunoitwa nani? Pane company here ino manufacture product inonzi kutenda. Yekuti ukaita mari unonobhadhara kudai wotowana kutenda kwako, ouya kuna Jesu woti ndinotenda saka ndiponesei. Hatidi pakanzi ani kana ani anotenda. Secret irimo ndeyekutenda ka. Yes. Company kati tirikuda kupinza munhu basa kuti ave manager. Ani kana ani ane PhD re corporate finance ne 5 years experience at a managerial level, akambositawo pa board of directors, anenge aine ari a chartered accountant, ngauye timuite manager. Unogona here kuenda kuti makati ani kana ani? Pari kudiwa? Yes. Mukuona advert iri kuda civil engineer, ani kana ani ari a registered civil engineer, ngauye timupinze basa. Ungaendere uchiti ndine bhobhojani spanera ndinopota ndichisunga vhiri regejo ndingatadzere ucivil engineer. Anditi makati ani kana ani? Pane qualification ka? Yes. Iti kunari paside pako pane qualification a? Pane qualification. Pari kunzi anotenda. Yes. Ndiyo qualification yacho. Amen. Ombera Jesu maombi. Hapana kunzi munhu wese anoda, pakanzi anotenda. Yes. Secret iri pa qualification. Who has this qualification? Anotenda ndiani? Saka ndisati ndakupa ivhesi yechi6 tinoda kutanga ndambopindura mubvunzo wekuti anotenda ndiani. Handei pabhuku yamabasa chapter 16 verse 14. Nyaya dzacho dzese dzine magwaro. Hapadi Amfiki College panoda nyasha dzekuzarurirwa. Vhangeri juzi rinoda mushini, ukada kuriruka nemanita ari bude rine tambo dzakawanda dzinoda kusanganiswa dzichipatsanurwa dzichiungana dzichiburitsa one uniform gospel. Amen. Anotenda ndiani? Pakanzi whosoever believes should not perish. Who is it that is going to believe? Kuti anogona here kupa vanhu kutenda? Chiwenga anogona here kupa vanhu kutenda? Saka anotenda anonga atenda ni? Anotendeswa nani? Anowana kupi kutenda? Iko kutenda chi? Vhesi yacho iripo, a simple verse 16:14 dzamabasa. Zvinowo mukadzi wainzi Ridhia aigara mumusha weTayatira, mutengesi wenguo dzepepuru womusha weTayatira, akati anzwa zvakarehwa naPauro wainamata Mwari, akatinzwa ndokubva anzwa Lidhia. Ndiani ari kutaurwa nezvakauri? Lidhia akanzwa shoko. Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Akatendeswa nani Lidhia? Nashe. Ndiani akaita kuti Lidhia atende? Ndiishe. Ndiishe. Yes. Akazarura moyo wake.
zvekuti dai musina kushaura zarura musi wopita tione nyenyedzi, makatoti Ishe tizarurei moyo zvichida tingatende. Ishe anongoti kana wakuda kuzarurwa moyo regai ndinovhura bhuku yekuzarurwa kwemoyo, inoda bhuku reupenyu ndione kuti urimo here. Saka anotenda ndiani? Akazarurwa moyo. Haisiriyo yega tigadzire doctrine nevhesi 1 24:45 dzaruka. Anotenda ndiani? Luka 24:45 ndiani anoita kuti munhu anzwisise? 10:17 dzavaRoma dzinoti kutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa kunouya neshoko raMwari. Saka tinoda kuziva kuti kana munhu achitenda anonzwa shoko, shoko ndo rinogadzira kutenda maari. Ishe anovhura moyo kana munhu anzwa. Ndosaka Lydia akanzi akati anzwa akabva avhurwa moyo kuti atende, zvekuti haugone kuti unotenda tochikubvunza vhangeri woti haurizivi. Saka ukatenda chii iwe usina kunzwa shoko? Ndachinounza kutenda ishoko raMwari. Saka apa panga paine vadzidzi manje vaJesu, Jesu wamuka kuvakafa. Chii chakaitika pavhesi 45? Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Ndiani akadziura kunzwisisa kwavo? Ishe. Oh. Alright, verse 6. 13:48. Dzamabasa. Bhuku yeupenyu yakanyorwa rini? Zvino vaHedheni vakati vachinzwa izvozvo, yes, vakafara. VaHedheni vakafara, vakakudza shoko raShe. VaHedheni vakakudza shoko raMwari. Navose vakanga vatarirwa upenyu husingapere vakatenda. Uberera Jesu, uberera Jesu. Hallelujah. Iwewe usanetseka hako. Peter wokutanga chapter 1 verse 1. Hanzi vaHedheni vakati vachinzwa izvozvo vakatenda, vakakudza shoko raMwari. Navose vakanga vakatemerwa upenyu husingaperi vakatenda. Saka vanotenda ndavanani? Vakatemerwa upenyu husingaperi ndo vanotenda. Kwete vanenge vangofungozwa kuti it's making sense. No. Panotori nebhuku riripo. Saka ndaimboshanda kubhengi kwaRBZ. Taita umwe ubenzi hwainzi Bhakosi, tichipa vanhu chikafu Central Bank. Asi zvamboitika panyika panapa kono akabreaka record yeubenzi. Central Bank yaipa vanhu shuga netoothpaste, ndo zvandaitiswa ndiri kuZakawa. Saka ndanditori sabhuku bhosi ndaifidha vanhu. Kana uchipa vanhu chikafu vanhu vanokuda, zvoti ndinotori popular kunana Zaka ikoko. Ndakafidha vanhu vakawanda zvikambiri. Aika because na chief aifanira kutondinyengetedzawo kuti adye. Saka zvataita taida kutora mari yanga iri mucirculation tichiintroduce mari nyowani. Saka papa paine crisis yenzara ma2008 paya. Saka tainzi tengesai. Saka taitengesa zvingangoita kuti $2 grocery rinopinda mapabheki matatu. $2 yacho ndio yataida kutora kuti vanhu vatidzosere mari mucirculation, tovapa new currency yanga iri Sunrise yakabatanidzwa neBhakosi. Saka sabhuku aiuya toti hatisi kupa munhu ari ega, tiri kuda munhu nasabhuku wake. Saka chief aiuya nelist remasabhuku ake. Chief ouya pamberi, masabhuku ake ouya. Ndoti chief takatanga taita musangano nemachief tukatapuwa mazita ese emasabhuku. Saka kana chief azouya aiti ndine masabhuku 18, ndakabata zita rasabhuku. Iwe ndiwe sabhuku, ndini sabhuku Manjireji Miramu. Ndichitika sochi zita randinaro kare.
Sabhuku ouya aitanga andipa kopi yemazita evanhu vari mumusha make ndochizotanga kupa vanhu chikafu. Saka inda ndichitokontrola timu yangu yandaishanda nayo, ndandiri head of ndandiri team leader. Saka ndandisingape ndaingowaya ndichimonita kuti chikafu chiri kugoverwa zvakanaka. Saka paizoita situation yekuti munhu auya ari muqueue yasabhuku asi mulist revanhu vasabhuku hamu. Zvaiitika kakawanda. Chimwe chikonzero changa chiri chebarika. Sabhuku ainyora zita remurume, iye murume aine vakadzi vatatu. Saka vaizomira muqueue vakadzi vomira vari vatatu nezita remurume 1 mukuru ndiye aipiwa chitupa chababa. Oti chitupa chababa ichi vamwe voti isi tiri vakadzi vomurume iyeyu toti aiwa mubhuku hamumo. But inini nekuti ndaiita zvinhu zvevanhu ndaizoti sabhuku wakaita neubenzi kana murume aine vakadzi vatatu vanobika nezvoto zvavo unonyoresa zita remurume sei? Handiti vakadzi ava nevana vavo ungadai wakanyora mazita evakadzi. Saka ndaizoamenda bhuku, ndaiamenda ndandine simba iroro. Ndaitoti bvisai zita rababa tonyora zita revakadzi. Kana kuti sabhuku aisiya vana vanogara vega vakafirwa nemabereki, oti mimi hamugone kunyorwa, zvichida isusu taiti munhu ngaanyorwe nechitupa chake neID namba. Vana ava vakafirwa nababa, vanhu vari kufa muri kuzviziva. Baba naamai vofa vasina kutoresa vana mabhedhi. Hama dzemurume nehama dzemukadzi dzoramba kutoresa vana mabhedhi. Vanenge vachichengetana, mumwe anenge akura, like mumwe wacho anga akagumira form 2 ari musikana, aitoshanda mumunda achiriritira vanikina vake vachitoenda kuchikoro, asi sabhuku aramba kuita sei? Kuvanyora nekuti havana mabhedhi. Saka indaizoti kuvana vayo, imi vanhu vemumusha wokwanhingi munopupura here kuti vana ava vanogara vega? Ndakune vaizoita musarinya wokuti vabhotora voudza futi vana voda kunyepa kuti vanogara vega. We had to verify. Ndikaona kuti vana havana havo chitupa asi vanogara vega, ndaikunyora zita remwana mukuru ngavapiwe chikafu. Asi ndaishanda nei zvangu nebhuku nezvakanyorwa. Saka ndonyaya yatiri kutaura kuti vanhu vakasara vopiwa chikafu, bhuku ratonyorwa kudhara. Ukashayikwa mubhuku hauna chikafu. Asi ini manje ndaibvumidzwa kuita maamendments mumabhuku iwani. Saka ndakaita favorite ndiri very visible kuvanhu vandaishanda navo. Orai munhu apiwe chikafu ndechehurumende anonyimirwei? Ipai vana vaende kunosvika. Asi reupenyu manje handimo pakuri amenda, handibvumidzwe. Ini ndinoda kutoonawo kuti ndirimo here. Handigone kuti kuna Kristu ndoreika uyu. Kana ukandipa kana 50,000 handigone kukunamatira kuti madii kunyora ningi. Mazvona? Mabhuku epanyika anonyorwazve achichinjwa. Unongotonyora wonyorwa. Ukubudisa kukamari kako. Iri ndereupenyu. Mwari haatonyora, unomutonyora chimupa chii? Ozogara kumba mari mapepa agadzira mariyo agara ndake Mwari. Ukutoudza zvinhu zvaMwari kwaari. You can't bribe God with his resources. Amen. Wazwani yaizvo? Amen. Haungasvike pamba pangu paine mumango uchida kukumbira chikochikari. Wotora mango mumuti mangu. Onditi ndipewo chikochikari ndokupai mango idzi. Ndokurova. Uda kuti pamango dziri pamba pangu. So people cannot bribe God. Amen. Because the earth and its fullness belongs to God. There is nothing you can take on earth and say you want to give to God. It already belongs to God. Mwari haana danga, but zviri musango kuda rune zvake. Sango imo muidanga raMwari. Yes. Vamakabata vhesani? 1 Peter chapter 1 verse 1 and 2. Petro muapostora waJesu Kristu. Petro muapostora waJesu Kristu. Kuna vakasanangurwa vari vaeni vakapararira paPondo neGaratia neKapadhoshia neAsia neBhetania. Ari kunyorera vanhu vese here? Vete. Ari kunyorera vanhu vakaita seiko? Vakasanangurwa. Elect according to the foreknowledge of God. Saka ini ndoda kukorekta reshona.
ndarangoti vakasanangurwa harina kuburitsa nyaya yacho zvakakwana. Hallelujah. Amen. Vandinzwere vadikani. Elect according to the foreknowledge of God the Father through sanctification of the Spirit unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus. Grace unto you and peace be multiplied. Akati maka electwa according to the foreknowledge of God. Amen. Maka sanangurwa nekuziva zviri mberi zvisati zvaitika zvaMwari. Yes. Saka Mwari akatoziva zvinhu zvisati zvaitika ndokubva ailekta vanhu ikoko kusati kwazikanwa ikoko. Amen. Kusazikanwa kuchizikanwa naMwari. Saka Mwari akasanangura vanhu munguva yekusazikanwa kwekusanangurwa. Yes. Election isati yazikanwa yaizikanwa naMwari. Amen. Mwari akailekta vanhu election isati yakuzikanwa. Yes. But pane verse yatisingafanire kuvhara vhangeri yanhasi sataibata, Philippians chapter 4 verse 3. Verse iyoyo inoda kuti inokuratidza kuti mupostori Pauro une nyasha dzaakaitirwa. Nyasha idzodzo hadzidi kutambwa nadzo, hadzidi futi kuti uite mawara kuti ndadziwanawo usamhanye unodzidii. Pauro ane nyasha dzaakaitirwa dzatisina kuona vazhinji vakadziitirwa. Yes. Akati kudii Pauro? Ongonewo shamwari yangu yazokwana. Hapana anonyatsoziva shamwari yaPauro yaakanyorera tsamba kuvaFiripi. Tsamba yaifanira kuverengwa pachechi yese asi yaisvikira kumunhu anodikanwa shamwari yaPauro. Hapana anoiziva shamwari iyoyo, inongofungidzirwa. Saka itangidzei. Ongonewo shamwari. Ina handisiri shamwari yake dandisadavo. Yes. Ongonewo shamwari yangu yazokwadi pabasa. Ishamwari pabasa raMwari. Ndinokumbira kwauri kuti ubatsire vanhukadzi ava. Zvikanzi naPauro batsira vakadzi ava Nokuti vakabatana neni paivhangeri. tinoparidza tese nevakadzi vari kuuya ikoko. Saka tsamba kuvaFiripi yakasvika yakabatwa nevakadzi vakanga vatumwa naPauro kuti vaende kupi? kuFiripi. Yes. But kwaive negender discrimination namazuva iwayo. Vanhu vanga vasati vanzwisisa Galatians 3:28 inoti naizvozvo hakusisina muJudha kana muGiriki, akasungwa kana akasununguka, munhukadzi kana munhurume, asi tava vamwe muna Kristu Jesu. Amen. Saka ari kuziva kuti vakangovatuma vakadzi ava vanogona kunzi hatidi kutaurwa nesu vhangeri nevakadzi, dzokerai kwamabva. Saka ari kunyorera shamwari yake yezvokwadi pabasa. Tangidzai. Ongonewo shamwari yangu yazokwadi pabasa. Kumbira kuti Ndinokumbira kwauri kuti ubatsire vanhukadzi ava. batsira vanhukadzi ava Nokuti vakabatirana neni paivhangeri. vakabatirana neni paivhangeri, Pamwechete naClemens. vaishanda zvakare naClemens Navamwe vakabata pamwechete neni. nevamwe vazhinji vana Epafras nana Erastus vatakaparidza pamwe chete navo. Mazita avo ari mubhuku yeupenyu. Avanyatsombera usamboita zvokuzvisa. Amen. Ndokusaka ndati nyasha idzodzo manje hadzidi kuti ungoti ndingaka unotoda mazayemeni. Usambofa zvako rimwe zuva wakati imi makanyorwa mubhuku yeupenyu, imi makanyorwa mubhuku yeupenyu. Dzanga dziri nyasha dzakangopiwawo Pauro. Vanhu vakanga vatotumwa naPauro kuenda kuFiripi, Pauro akanga atoona. Saka nyaya yacho akangoiti tsve setumunyu, achitya kuti inomutsa bongozozo. Saka akainyorera shamwari yake akati haishamwari yangu haagumbuki. Asi kune vamwe vanhu vekuKorinde akangoti pane zvandakaudzwa. Ende pachapter 12 yaSecond Corinthians. Ndokwayakaita kuti akaziva sei kuti vakanyorwa, ndopaakazviziva. Asi aitya kuti ndikada kutaurira vanhu vese vanondita kanyama kanyama. Wakaona bhuku reupenyu yakunu kwakuvhekedzera iwewe bhuku reupenyu wakariona kuno. Saka endei pachapter 12 verse 2 yaSecond Corinthians. Ndinoziva munhu uri muna Kristu. Tangidza paverse 1. Ndinofanira hangu kuzvirumbidza kunyange zvisina kunaka. Asi ichasvika pane zvandakaratidzwa naKristu. Asi ndichasvika pane zviratidzo zvakazarirwa zvaShe. Hanzi naPauro pane zvandakazarurirwa, ndo zvandakuda kutaura.
ndinoziva munhu uri muna Kristu. Pane munhu wandinoziva munhu iye ari muna Kristu. Ava makore ane 14 zvakaitika 14 years ago. Kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwomuviri. Kuti zvakaitika ndiri mutebhenekari kana kuti ndisiri mutebhenekari handizive. Mwari unoziva. Ari kunyepa anozviziva. Haasi kuda kuti vanhu vanetsane naye. Munhu wakadano handizvizive asi Mwari anozviziva. Munhu wakadai wakakwidzwa kudenga rechitatu. Zvikanzi munhu uyu akasvika kuparadise. Uye ndinoziva munhu wakadai. Zvikanzi ndomuziva musambonyepirwa munhu ndomuziva. Kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwomuviri. Kuti kuparadise akasvika ari munyama kana kuti ari kumweya handizive. Mwari unoziva. Zvikanzi asi Mwari anoziva ipapo ichokwadi. Kuti wakakwidzwa muparadhiso. Kuparadise akasvika munhu iye. Akanzwa mashoko asingagone kutaurwa. Asina kutenderwa munhu kuti areve. Zvikanzi asvika ikoko kuparadise kune mashoko aakanzwa. But akarambidzwa kuti munhu ataure. Saka munhu uyu ndiani nhai Pauro? Pamusoro pemunhu wakadai ndichazvirumbidza. Asi pamusoro pangu handingazvirumbidzi. Asi pamusoro peutera hwangu bedzi. Dzokere verse 1. Ndinofanira hangu kuzvirumbidza kunyange zvisina kunaka. Saka ndiani munhu wacho? Gomerera Jesu maoko. Saka akaenda kuparadise kunoenda mweya yevanhu vanenge vakaponeswa kana vatebhenekari dzavo dzaparara. Akaenda ari mumweya. But tinokuziva zera revanhu vaainyorera tsamba achibva atya kuti it's either vanondiuraya kana kuti vanogona kutotanga machechi. The Church of the Paradise Revelation of Paul. Church yeparadiso raPauro. Saka dai akavati ndakaudzwa pamusoro pevari mubhuku upenyu munhu wese aiuya kuzosida kuti ndirimo here. Aita mari Pauro akazvirega. Vanhu vanoda kuburitsa mari vachida kunyeperwa. Saka ari kuti vakadzi vari kuuya ikoko kuFilipi mazita avo akanyorwa mubhuku upenyu. Finally regai ndiite kuti usazvirumbidza pamusoro penyaya. Ungagone kunobatawo gomo. Ndiratidzei kuti ndiri mubhuku upenyu here. Iyoyo it's a futile effort. Never try that. Kana uchida kuona kuti urimo here mubhuku upenyu unocheka mita yekutenda kwako shoko riri kuparidzwa. Ukaona richikukomborera uchikura pakuziva mwanakomana ndiyo yega sign. Hanzi Lydia akati anzwa Ishe akazarura mwoyo wake akatenda zvakarehwa naPauro. Kana uchida kuziva kuti uri mumwero wevasanangurwa vakazivikanwa nekuziva zviri mberi kwaMwari unofanira kucheka kuti zvatiri kutaura pano wakazarurwa here mwoyo wako kuti uzvitende. Amen. Chekupedzesera ndechekuti Pauro munozviziva kuti shoko rinoti no prophecy of the scripture is of any private interpretation. Robva rati for the men spake not by the will of men, but holy men of God spake as they were moved by the Spirit of God. Saka atingaise nyaya iyi kuna Pauro as an individual yoguma yakadaro. Tinofanira kuzoti bhuku yavaFiripi yakanyorwa naPauro sezvaaifemerwa namweya mutsvene. Amen. Saka ari kutaura kuti mazita evakadzi ava akanyorwa mubhuku yeupenyu. Mweya mutsvene akanga achinyoresa Pauro bhuku kuvaFiripi. Amen. Kana kuti tsamba kuvaFiripi. Handiti? Amen. Hazvitibatsire kuti titange kuskwaradza tichitsvaga kuti ndiani akanyorwa mubhuku yeupenyu, iwo hauna kunyorwa, iwo wakanyorwa. Hazvitibatsire because kuti wakanyorwa hazvichinjike uye kuti hauna kunyorwa hazvichinjike. Amen. Uye kana wakanyorwa zvichaonekwa musi waari kudzoka. Kana ukati wakanyorwa iwe usina uchangodzika futi kudzvara moto. Inotori mhosva nyowani yekuklema kuti wakanyorwa iwe usina kunyorwa. Wadirei kupara nyowani? Wadii kungosara neimwe chete nekuti hauna kunyorwa. Because mhosva huru yauchanokatirwa mudzvara moto ndeyekungoti hauna kunyorwa. Zvese zvekuzoti wakaputa fodya izvi zvinotongori zviratidzo zvokuti hauna kunyorwa. Imanifestation yekuti hauna kunyorwa mubhuku yeupenyu. Amen. Simudzaro wako rwako ndinamati. Father, we thank you for clarifying such important aspects of the doctrine even in our time.
takaudzwa zvizhinji pamusoro pebhuku yeupenyu zvataifunga kuti tinonzwisisa, asi nhasi matiratidza kare nemutoo unoshamisa kuti bhuku reupenyu rakanyorwa kare nemi nyika isati yavambwa. Hapana chitsva chatichagona kuita persuade God kuti Mwari ugoita. Tiri kunzwa shoko kuti vakanyorwa kare, vakazikanwa kare, vakatemerwa kare, vakanzwa shoko iri ramakarayira kuti riparidzwe. Imi zvakare ndimi muchavhura moyo yavo makanyora mubhuku yeupenyu kuti vagotenda shoko renyu voponeswa naro. Kana munhu aponeswa, imi hamushamisiki nazvo, ndimi makamugadzira kuti mugomuponesa. Uye kana munhu akasatenda shoko iri, imi hamushamiswi nazvo, ndimi makamunyima kutenda kuti asatende nekuti hamuna kumunyora kubhuku yeupenyu. Zvose zvinoitwa kuti Mwari akudzwe uye kuti nyika igoziva kuti Mwari unoita zvose kuti zita rake rikudzwe. Kudzwai nokusingaperi. Amen. Ombera Kristu maulu wako uite ruzha. Ingomhoresa ari parutivi newe kuti uchibva pano uchabva wanzwisisa uye wasimbiswa